Hey people, should you say guys, how you? Moody boy, people, how you guys? How you people? How are you? Moody boy, moody. Mm-hmm. Should you say guys, how you? That's your watching guys. And there was that chipiri chitata China guys. Oh my god, moody boy guys. I was in Marondera that's yesterday. Marondera. Ndakazokangana kutora mamwe mavideo like musiti guys. Kakasvika tichimanya-manya tikabuda tichimanya-manya futi. Ndakazokanganwa kutora uyu but anyway I see problem because like this one was like an emergency trip yatakazoita zvedu. Muri boy guys so mufundisi wavanhasi kuri sei muri boy kwamuri ikoko. Oh my god, quick update today in the buka my lunch ndaenda Rainbow Towers and I had an opportunity to talk to the my supervisor or what. So I was so proud in I was like, you know what, I got sponsored to come here, so we have say Saturday and for it guys. It was unfortunate to not coming about it was really nice. Wing randakamboinda musi wekutanga uya wandakaenda ndichinorashika tsvaga zvinhu zvandaitsvaka is totally different from kwandazoindiswa nhasi guys. Ndazivei aiwa ndikazokudza izvozvizvika oh alert muremboto wazokanaka guys indandichiziva chii ndanyingoti kuda vanhu ka vanongosvika paya otongonzi kokokoko kwamuri kutoenda motozi chivhurwa chidhoo motoenda. I didn't know kuti kune rimwe dhoo rozobuda nekokoko rinoto imwe wing memwana nopakutsanangurira vanhu vanenge vari like magadhe ndikanzi muendepi ndikanzi ndingoenda kune madhoo akashama achingoenda madhoo api ndikandizivi kuna supervisor uripi ndandiri kutsvaka aya nazoseka aya ndakuzvifunga ndakanyaraka ndazora ndichitenderera mutaundimi musandichazaseta story time handizoti ndoita sei because I think inenge ine uyu like musi westory like ndavakumbiriwo ezuwo kuti zvinoita here since I was actually sponsored maybe some people would want to see ndichinyatsoikira ndichipindawo muhotel macho ndichiva neexcitement iyo that excitement ndandinaye ipapo ndachitaura nasupervisor wacho ndandambomuona ndasina kumuona ndaziva ndikupa machitsvaka kuti vanhu varipi iye anga atori pamberi pangu kudanda ndatova neconfusion handichazivi ndasvika kuya madhoo mazikuru wayo ndadzika kudai usu ndikuona masteps memwana utozokudzika mugomba utozokudzika mugomba uku ndonzi mapinda nedhoo ripi inangopinda nedhoo guru ndo randapinda naro ina hanauziva futi kuti kune imwe entrance hanzi nonzi vane masta avanopa kunodyirwa up to now masta ndatorikangamwa zita rachoniro senge for example kuti kurujeko kune zvinoitwa ikoko kuavondale zvinoitwa ikoko saka mazita aya up to now ndamakangawo kuti wangu achiti kudii pakundodzika mugomba muya. Imagine guys uri kupinda kuya kuna vanhu vakapfeka fomo vakachena-chena vakapfeka vanopfeka futi zvinoita kunge futi mazambia kind of zvakanaka vanenge vakachena zingamboiti ndamira paya ndangoti tusu avari kufamba achiti avari kuinda uku ndinonzwa ngonzi smero yefudhu inotanga kukutikira ndamira ndamira ndiri pasenda saka toendepi uku kune vanhu uku apa pakati pane vanhu uku ne vanhu inasi kuziva ndangonzi ndane dhoo racho randanzi dhoo supervisor hanziva kuti supervisor handimuzivi ndo ayasi ndobva ndangonzi bvunzai apapo apa vanenge vataura nechirungu accent jesus
They're like, okay, so which stage you want to go to? I'm like, ah, ndoda kuenda kundoona supervisor. Ah, ndokungosara kanseka. Supervisor varipi? Ndo ndiri kutsvaka. Aya, ngandotsvakawo zvesupervisor wepano. Zvikanzi vataura mazita iwayo kunzi wing ripi ndofunga iri ndikati zvemawing zvamunotaura handisi kuziva ini ndinongoda supervisor ndowandoda ndodawo zvetebhuru yemusi ina nditozivi kuti zvonzi chii zvavanoshandisa matemuzo ndikati ndodawo zvetebhuru yemusi wemugovera lunch ndo yandotoda ndinouyu. Aya, I think ndaiita video ka jesu vanhu maiseke apa chiimagina vanhu vacho vari kundidirecta vachoniwa kana ganda ravo rakatosiyana inini ndaswera ndichitsva nezuva guys pazhe uchifamba memwana ndikati ari kureva nemind guys. Pandinoda kutaura mastori time ka zvokutanga kunditira fani panguva iyo handimbozvioni muza aya ndadirectwa ndatonzi uyei kwakati ndikati kupi problem yange ndikati panguva achindichinda nedivi iroroka ini ndanditori confused nekuti ndandisingambooni chinhu pavari kundichinda napo ndasingaoni kana anything. Then handipaoni pamuri kundiudzai ndakunayekera pa iyo ngachimuona ndasingamuoni munhu wacho wakataura kanzi papatori nemunhu ipapo ini ndokutanga kusvika ndichidongorera mumagirasi izvo pandokudongorera patova pashe sendesi kundidirecta hanzi ndakunoku kupi mwana manje ndakatomudarikira supervisor ngogara paya asingambvaoni ndobva ndatirega ndobvunza avo vari kuita sekuti handisi kuti zvinenge zvikuti ururu zvirimo mukati muya ndateverera ndichida kuekera paya ndobva ndazokodawo somusoro pane munhu ndasina kuonei. Ayo zviri pani guys, that's what happened zvangu nhasi pandandichiita madisinyongorero angu iwayo ndobva tazotaura hedu zvakanaka. They were so nice. Nhai first time yangu yandatanga kuvaonawo vanhu vacho, but it was really nice. Although ndanga ndichasvika dai mandiona sitanzi yandaita asi kuti ichi chakadai kuita sechikomo ichi chinenge chichida pamasteps apa ndo chinenge chine matirei here achiita kuti akwanise kudzika nekuinda kumusoro. I don't know, but ndosanje kuti ndasvika ndikamira ndikati nangamboini apa what if ndikatsvedza. Ndosanditanga kufunga musoro mangu ngati ko ndikatsvedza ndikadonya muno mune vanhu vakakura kudai, vanhu vane masvutu oga oga. Ndakubva ndatanga kunzvenga masteps aya ndichiita mai mwana zvakaoma hazvo guys, but anyway so date rangu kana kuti lunch yangu iri kubudirira musi weSaturday 2 p.m. ndo pandati ndoda kuenda 2, ndakati ndiri kuenda 2 p.m. vanhu vacho, so vakati no problem. Ndobva ndatekwa for a tour manje guys, let me tell you. Zvikanzi okay Sharon, vakubvunza zita rako what anzi okay Sharon, so iwewe let me take you for a chii zita raunoshandisa imomo hoteli kuti vanenge vada kukuratidza, not like a toto. I think it's let me take you through here kana something like that. Hanzi apa ndo vasaninakiza panzi chuza zvaunoda. Pane vanouya vachibika vaya new yese ichipripewa, iyo ndo wing inonzi kuda avondel, vachibikwa iripo yose from start kusvika rapera. Iyoyo ndo kwaunogona kuchuza idivi izvo, iri divi iri ndo ine buffet or buffet, right? Zvikanzi saka choose zvaunoda. Guys, ndandiri murungu nhasi, ndandiri murungu apa ndakasenga chinhava changu mai mwana dandachokuda ziya nekuti ndatamanya nhasi achifamba zvingamboiti. Ndikiri kina paya cable ipi? Hamuna cable?
Andioni. Oh. Yeah, so right. Ndobva ndachakuziva kuti nani tichakutaura kuti chiri gesi ndichikudza kumadhirama ndanzi watoti take you through paya ndatonzi pandichusa paanga sinditsanangurira guys kuti diviro vanoprepare food kubva ichitangwa kusvika yaibva. The first thing chandakafunga ndafunga maprawns, seafood. But that no, I'm allergic to seafood. Saka ndochita sei chikanzi it's up to you, unongoita zvaunoda iwewe. Ndati no problem. Vati chifuti ndatakafunga kuti gaya kuti ndauya ndakaperera guys. Kuchakawa munhu wenyama ichikwatiswepo kuya ichikwatiswa kana kuti yekera kana kuti I'm not for that. Ngambokuri uye kuzokwatisirwa nyama pano. First time yangu kudlira muRainbow Towers yozokwatisirwa nyama. Bodo saka that person anenge achiita sei ari like your chef, like chef achindiya anenge achikuona nezvazvo musi yoyo unenge zvese achiita zvese achiita zvese zvaunenge uchida ipapo what ndati ndangambonhuhwirwi nemunhu uyu chinhu chichitanga kukwata ndauya mhotera kuzokwatisirwa ndikati bodo zvokwatisirwa bodo ndidi zvokwatisirwa indayazolaa zvakabikwa kare wazati ndatanga kufunga chii pataiva kuThailand ka pataiva kuThailand ndaiita sei vaiita iyo vanoiti chiko zitarayo vanoidastereki vanhu vekuThailand vachiita izvo zvipoku zvakatislaiswa kudai so inonzi chiko iyi hotpot vanoiti hotpot. That's the first thing chanditanga kufunga. That hotpot payaitanga kukwatiswa mustaff room ka waibudayo because that smell yeuyuka zvino zvitangonhuhwirira later ka but it's something I never really liked zvangu zvemahotpot izvi so ndozvatanga kufunga ndichiti ndauya kuita semakeup ichapera uchingoti abodo ndikati ndobva ndati saka ikoko kuyekera kwacho kunobikwa munhu wakatarira kwacho muchientertainwa nachefu wacho niyeyo zvozvita mari zvikanzi zvinodhipenda nezvaunoda zvotangira pa11 what ndikati ko rimwe diri iro rekumadokero rekumabvazuva ramunoreva rachoni reita mari ranzi like 1%, that's like $25. Guys, ndakutova advertise kapa musi wacho futi ndichazidzokorora because ndavati izvo ndida kuita video vakanditi no problem unoita because that ende because vekutanga ambonditi panonetsa because like zvezvakupinda mapakambani what so I wanted to be sure sazobatwa naunzi try bvisa yekera so I was like, you know what, it's all about me, not about you. Kana musingangodi nditaure chi telling you that's okay, I'm not trying to do something chekuti yekera but inini I think wokuzotora video yangu inini Sharon ndo ndanchikumbira hangu kuti nditore vakati no it's fine tikakumbira pictures vakati it's fine ndatokumbira vakati but kana pakazita change of setup aiwa we will let you know. So far so good. Vanipo hangu green light rekuti ndinge ndichikuradzai ndichichochonya musi wacho iwoyo nekuti ndaradzwa madheka aripo ka musi handidli handipori even Friday ndofanira kumeka sure kuti 6 o'clock nendahla so that ndoita zhara from there kusvika na 2 p.m. nekuti pane madheka pane madheka akawandisa asingamboiti kunoti uku kwekutanga madiseti. I don't even think ndicharibata kobva kwota zvidheka zvinosvika kana 60 zvakatendera kuti unongodhodhonya maunoda navo vachindi-explaina kuti ndo supervisor yavo uchinzi ndo pacho pano uchidla mwana uchidhodhonya ipapo wobva ipapo pane pamwe futi pana ndizozvo kuti ndo juice ndo ipapo ndapakamwa chinongoita sechiyekera sechitsime kinenge chiri ipapo wabva paya patsime uinda ndikatostandardadzwa kunzi musi wacho ndikauka kuzodo like toilet vanobva vatiradza I didn't know kuti ndo zvavanoita. That's really nice. Saka like kana wakutoenda uko kune ava vaiva benda mabhebha avo engagement what romantic
$25 asi ndaona sekuti nyangodanda nebhebhi rinodla sei iwanzi zvoni bhufe yacho iyoyo unotakanya haudyi because nouchisoda mufesi bhebhi rako risina zoti pamwe ndezve 25 paekera eat as much as you want sinazi kuti zvine mahours here kunzi aiwa zvakwana chibuda winti handizozivi but per person not for 2 people per person mawana manje ndo zviri kuitika ipapo ndaimboedha hangu vanhu pano chine energy but anyway, that's pretty much it for today. Nedi rangu how I say zvimwe zvachona I feel like it's not even really necessary. Every day ndinenge obviously they maybe ndiri like blog ndiri zvinoita mweya zvokuti uri blogger chaiye wekuti everything zvavaita anofanira kukira zvimwe vacho hauzoita because kuno kuzimbabwe handifungi kuti vanhu vanyatsozvijaira zvokuti nyangwe ndikada kutenga tsono totobuda toti hi guys so nhasi ndi kutenga tsono inoita 50 cents ndaita video vanhu havasati vazvijaira kudaro ona manje so apa nozovachika handifungi kuti nongotombori neenergy yo yokuti unoda kuekera because pamwe unenge utori mustriti utsvaga kuti piroenda mari mustriti apa pamwe mishopo waenda mushopo onzi mushopo hamuna piro semupiro wanzekera ukaenda mune shopping dzokera mushopu ndo mairi wadero futi wadzokera mushopu data hakuna wadero uzodzora dzapashe manje pashe paipe kudza kuti ukaenda mushopu unodzora mari yakati ndodzita mari yakati unoita sei unotodza dzungu uchitodzungaira uchitoenda chirega uone kana wabvunza I don't understand why mazimba vanengori nerafu kana vari mutauni so kuvhunza simple question nai ndokumbira kuvhunza chinhu ichi chakadai anonzana handizivi kana kuti asadivi handitozvihwisisi wai vanhu vachidereni kunze kwanhasi ndasangana nethis other lady pane chinhu chandaichitongotasa hangu saka ndafunga kuti chinoita sekuti zvimameti zvepasi ina handina kutozviziva kuti hanzi ndiatozondiudza mudzimai akatoti ina hangu kuziva kwandoita chinhu ichocho chakanaka yes kuchisa pasi but maziro andochita choiswa murufu mumakombi nemumota guys chigaya kuti ini ndandachichiva ndichita hachiiti kuti achiegera here hachiiti kundoisa kana kuti pauyu here nekuti pandoita malive handiti ndiye ndakagwadama pasemende saka panombozonditonhora saka pandachingochiona katikati chinhu chakanaka ichi hachiiti here kuti ndichigwadamise pauyu pafloor ndo ndatoti tichibata ndichichibata choti chakanaka ichi tichibata mukadzi yembatovhunziwo something akati handingana mudukura nhema handizvizivi zvekuita sei zvekusona izvi mbatomubvunziwo ndanditi saka nei munofunga kuti here chinhu ichi chinganondisa carpet akati kunaka chakanaka sindoziva hangu chishandiswa pamota first lady since I came back to Zimbabwe anyasa ndipinduro mune zvakanaka the rest handizivi why vane vachingogwajura zvava pane musikana ndikati ndandava nhema uye mushop but in terms of kuti being nice when I was traveling musikana watakabuda nayo yauya akazodanga nedresi reblack takatongosanganawo naye ndobva atotiperekedza but anga asina trip yekuenda kwataienda bva atotiperekedza kwese dhirama rakaitika paya guys nderekuti kamera yangu ndaifunga kuti ine ndakachaja mabhatiri I don't even know up to now kuti chakaitika patakada kutanga kutora video mabhatiri ese anga akatotsvuka kutoti apa haatokwanisi kutora kana video apa guys gaya itaenda kumarondera kamera dzese mabhatiri ese haana moto unoita sei pakadero guys what do you do ndakapererwa apa paisi tatosvika ndakaita stress imi ndadero paya ndobva musikana yabva toti no you can use my phone this video yeyo takaitora nefoni yake hey yes chero zviri sei ndiri boy uri sei ndiri bo kuri sei ikoko kuno kuri right uko
ndikuzviona muri kupi imimi? Masvingo. Masvingo, guys, who wants to take me for a talk? Masvingo. Yeah. Masvingo inofana kuti at the last place. Guys, I'm from Masvingo. It was supposed to be the last place yekuti ndiite to. Handisi kuchichaitika. Uya kani timbokuona. Ndoda kumboenda maTebeleland. Right now, kana nda kudzokera kumaTebeleland, I've got someone amucheguta pane nzvimbo yada kundiendesa. But handina munhu wemukwekwe wemukadoma ndinaye. And yo guys, I'm pleading with you, if you have got someone anonge achifollow zvandinoita or anokwanisa kundipa tour mukwekwe kuma-interesting places, please get in touch with me. And Gweru as well. I was hoping that maybe I can take 2 or 3 videos mugweru. So I'm looking for someone anokwanisa kundipa tour mugweru. Bulawayo and Bulawayo. So kwekwe Gweru Bulawayo. This thing ndikuchita next week. This week inopera, but next week iyo ndopa ndikudawo vanhu vachivawo. So ndoda kugara ndataura navo in advance so that we can plan. In Wange, I've got a person already. Chegutu ndinaye, Kadoma ndinaye. So vakangoya vega zvavo tikataura. So yeah, I'm actually looking for someone who can give me a tour mu Bulawayo. Willingly, not kuti like ndositanga unzi inantaura nabhudhi wangu vakadai pamwe pacho panogona kuzonetsa kuti pamwe bhudhi wayo is not interested in doing that kana kuti vanogona kungozi pamwe zvitovabhowa. Saka ndoda like zvatakaita nezuro zviya kumarondera, the person was more than willing kuti tiuye ikoko and we're always in touch, achicha follow up. Izvezvo something like that can work. And also like even wekuchegutu neokadoma neokuhwange, we're always in touch, tichitaura tichitotawo masuggestions, ndichitowo masuggestions chimuudza zvandoda. So that's someone I'm looking for, not kuti ndositanga kuti pamwe ndasvika mugweri menda kuti konai sister Dorcas muripi? Sister Dorcas utoti handiko. Uwana manje. Yeah, zviite manje izvozvo. Anyway, feel the tough. How are you? Yeah? Ipapo mhani iwe enda unovhara dhoo. Uda kurohwa shero. He? Ndati uda kurohwa. Mukutaurira pasi, why ndoda kurohwa? Oh, pakanzi panengerekera pascreen. The floor. Waje kudini kwekutanga. Ngatichi. Feel the I never said that. Never. That is the floor. Right. That is one PE ndochi. Kazi PE kune nzvimbo inonzi PE muZimbabwe. Handikuzive ku-PE. MuZimbabwe mune PE. PE as in Prince Edward. ngangotaura zviri direct. Name the floor. Saunisei. Ndozvandogadzirisa shero, ndozvandogadzirisa. Alright. Tati zvina simuri kuyemei. Vakuyemera chirondo. Zvasa. Nai. Zvabo. Nachigadzira mic yangu yamene. Mamuda kuyema. You wanted to yema. Yeah, yema. Oh, Port Elizabeth, that's South Africa. I'm doing Zimbabwe. For the meantime, I don't know, in future maybe I'm Zimbabwe. I might think outside the box. Jita places, but Zimbabwe right now. Zimbabwe. But it's actually interesting though. No, places which are not really different. It's really nice, guys. No kids, I think kana uri into that. Sometimes unogona usanga, I'm not saying ndo zvakaitika, but ndingotaura kuti dzimwe kwalese kana muroad handisi kuti vanhu ndinosanyira ndo zviri kuitika muroad chaimo
unogona kusangana nemunhu ane hasha dzake, unodzogona kusangana nevemutemo vanogona kumbokuvhumburutsa iwewe une chinangwa chako chauri kufambira, vanogona kutanga kutsvaga chakati. Those are some of the frustrations I'm actually getting to, to learn slow but sure. And I think a little bit step by step into it, and she's how to cope kana ndasangana nesituation yakadero. So those are some of their challenges. Zandroti, when you're traveling, be prepared kuti, even if you're excited, like the way I'm excited kuti, I want to go to Bulawayo or what, maybe but just for Bulawayo ndoshikanda tofizuka nezvinoitika muroad, not kuti the place. Saka zvimwe zvezvinhu izvezvo kuti nogona kungofunga kuti why though Jesu Kristo boy. Anyway, ndakuti handichijaira manje. The floor, what's your issue? Pale zvatonzo zvangu totaura zvako zvekudate kwenyu kuSheraton. Oh my God, I was there today. Choose a table. My table is number la. Iri pawindow pakati, iri pacho. Right. So now that part 2, I had 2 options. As the ground floor, it was the upper what 2 wings. So the other one, and then it was a nice box. We got a good darker place kind of party. I feel like like romantic, papa kanaka. Then the other one, yangeri pa center. Ndichiona zvekudown, ndichiona zveuku pakati. Ndichitarisa kuti chikafu chacho zvidheka zvese ndakazvitarisa nditi icho ndachienda icho maki icho ndachienda icho. So vazondibatsira kuchuza ndikazoti I'm confused kuti ndotora ipi. Vakati okay fine, kana uchida unotora pakati so that unongochiona zvese zveshitika. Okay. So great. Zvakufaya. Then chinhu chandada kubvunza. Video yako ndangoiona but ndaswera ndiri busy. But ndatoda there's something wrong. Because quality yanga yakatosiyana. Ndikirikini iri rachisana ndakutotaura nawashi kuti I don't even know what happened because I charger. Sandizoziva kuti pakucharger ndakaona anga rachichaja here, then bharazongorega kuchaja ari 2 mabattery anga atori flat. Ndine 3 actually. Yeah, besides izvozvo, I don't know what type of equipment you have. You need to have charger motor. Handisati ndanayo. Yeah, so ingozvisa pa wish list. Because even wapinda motor unongotirango charge unoti percentage yako battery papi, you know what I mean? And also notice like normally we use a camera, then pama voice kuti nyatsobuda zvakanaka pasina like sound yanyanya kuzobuda nezuro, we use a phone. Unfortunately kana ndakatadza handiziye pane zvatinosimboita kuti inyatsobuda zvakanaka pane zuro ndakabhaizika ndakaisa like mubag. So I think the way andakasa nayo mubag phone yaya sound yacho yese as much as yaibuda but yaibuda ichange munhu akatsikirirwa. So I ended up using the sound yacho phone. No, I said I play I play, but those sound. A sound. Then the other issue they could paifambwa and pachifambwa umwe voice pamusoro vamwe vacho vangwani mavoice ari pasi. Saka dzimwe nguva manje waitozofanira kumbonyisa phone kuside koko, but and I was like, you know what, let me just use the actual voice paper phone pattern. But normally we don't do that. Sound ibude zvakanaka hatizoshandise inenge yatowa uko because pamwe pacho ndakatozoedita maparts hopo pane patati mugomba chaimo kure sound yacho yakaramba kubuda. All right. Well, anyway, as time goes on. Yeah, I was about to say you learn as you go by. But especially kana shoot up hands, I don't know, like I said, I don't know equipment or notions, but what you need to find is not a dead cat for your mic. Dead cat. Duchi. Ndikakutaidza unochiziva.
chichifomu chinoswa on top of your mic chinoreflector yes unayo one dead cat chakatobata ndochi cat yeah it reflects ningirikiri map ayo chakabata chimwe chachobvisa kai iyo ndo mic yeah ndo dead cat yeah so always make use of that one unyatsochiseta zviripo chinoreflector ningirikiri map kuti mic yako isati ainoza zvinoita kana isina ningirikiri yeah then also you need kuziva kuti wakaibata papi handokona kuend kwasara kuri ningirikiroko kusina cover nechidediketo kuend ukaibatira ipapo uchimuvha zvinopikiwa futi nemike so unenge unofamba nesomething kumuvha kuna basa but kuchibata kuramba chingochibata your movement dzinopikiwa so you need something chiri rubberized so that kuningiri kumuvha kwangoita your mic it doesn't ningiriki pick you what else atingakuti zviro zvese zvinoda kuti dzibebe wanditaridza equipment yako I can help you out on making better sound and tinogona kutaura kuseri okay pane zvimwe zvandida kutobvunza pane one thing chasara so ndoda kutozoti mundiudzewo kuseri because chiri kundinetsa kushandisa chiuyu because like equipment ndinogona ndinayo but that thing like drone rangu ndikutadza uri simudza kuflya mudenga itype ipi ningirikini ndikuratidza uyu inonchikostrayo DJI ndakakwanisa kumounta but the problem is akuendesa mudenga ndiri kutadza ndokudepartment kwedu saka aka ndoka uyu kachoka so okay une mavic mini sanduku zvese izvi kuzodii pakuzoti ndaisa foni kari ndikutadza kuzoti ichi chiende mudenga akakambiri kaka haikutaridze paapp here paapp inofanirwa kutaridza paapp pane pekubaya so chiapu ichi chimanjika I don't know why umu ndiri kutadza kuisa app because ndaida kushandisa this phone iri kuramba kuti ndise app yacho app iyi iri mufoni iyo yandiri kutoita nayo live stream but ndine munyama wedu unfortunately inonzi Vivo saka apa panouya apa hope chikodhi chacho chiri apa chinombobatwa nawashika makodhi zvachoni handofunga akatozvibvisa apa pane kakodhi kayakaye kekuti kanoenda kufoni mira kakaenda kupi inda kuzvikoniwa kuzvivhura chovhurwa sezvi zvidhonza kusite izvozvo zvidhonza kusite those two zvihombe chipull out yes then chipull the other one out again yeah right haimuona foni iyi kai icho chopinda kufoni saka iyi foni iyi yandiri kutaura nayo palive ka inoita ndoine uyu yacho inonzi ine chiapu chese chinotoita zvese nekutoita zvese kuti chitoita vhidhiyo itanga kutoreka unotoiona toti vhidhiyo watisati rasimuka mudenga but this ichi chisamsung ndechekudhara kachi-J7 Pro ndakazama kudownloada kuti ndise uyu yachoni iri kuramba I don't know why so most likely what is happening is ineningirikiri ine old version ye Android saka you have to find a phone in a newer not a newer version but in a higher version than ripapa saka kureva kuti foni nyangwe ndikadi hazviite kuti ishande iri hazviite because most likely ine old version yeningirikiri yeGoogle inonzi chino yeAndroid operating system haisi compatible nesoftware yeningirikiri ye DJI
tofana kudai akadaika tofana kuda chakadai ifoni iyi manje iyi yanduka nayo pauyuka haikwani apa pa iyi because ichi chatoni ichi chimachajira anoita iyi dzakasiyana chotopidigudzwa ndo ishu yandaita manje handikwanise kutoishandisa because aka kadiki hakateneke futi kudaiwo so hakaite yaushandisa iyo inengiri inochaja nechi machaja anogona akafanana but this thing ichi handimoona ichi chimuromo ichi handimoona uku kwakadaiwo so kwevivo vivo haichaji the same way nesamsung same charger but yakatemwa dzakatenwa kuna mudenga ndo problem yandiri kuita why don't you kubayirira uko first ochitena to the side of the controller zvoita unoipinza kuningirikiri kufone and then wodzopura kucontroller oitena then yotwistika ndisati kuna washamboza mafuta takazama bedwe ndoda kuti mavhidhiyo angu anga ane uyu ane kadroniwo kaeffect kekadrone maona manje but ene controller yako haina display kaiwa ndo zvainobhoera yemini haina hold wakadaro ndokutaridza zvakaita dzakada kufanana neyako but yangu handona apapa ndokunongedza kati yangu ine display ipapa apa but yangu iningirikiri ipro mavic pro mira kamira aiwa hakuna you won't miss it hold wakadaro Alright. There's a link. Sithanda zami ninjani shema, I miss you, my love. Hey, Latando, how are you? Guys, please help me. Nishaka mungu mugweru, mkwekwe. I can't just pass by, guys. Kusina kubono mkwekwe. Ndinongodarika murodhi, guys. Help me. Damna nongondiratidzawo like it's not like for 4 hours or what, it's just like 20 minutes, that's it. 20 minutes. Yeah, hold on, ndadzoka, let me turn on this thing. All right. Manje kana tisingafly zvinondoita sei manje. Ziflow mukatomundipa matutorials pane chimwe so chinorekodha mavoice but pamwe maybe hatizochigona kuchishandisa andona zvakaita I don't know if you can see yangu and indoor display anachitawo ako saka kuti risimuke mudingi taure it's software wise. Let me connect one of my phones. Dr. Boss, you have to. It's either and when the manual yacho, you can actually do it manually. That's just so much. Usually, no contact that so. Okay, hold on. Let me do this. I don't know how far. I don't know my controls. I had two. I had two. Ukamaita so. Chinokwanisa kusumuka like that. Chinotostart. Pasina phone. Pasina phone, yes. But you have to read the manual. COVID inotoa sei? Anchecha connector kunoka. Kunokuchecha connector. I'm gonna do okay. Mirror one. Hold on. It's at this one. It's mine. I don't know if you can see it from there.
How did you smoke a bumper? Ingangwa chisimuke zvogani zvimwe zvaumta yaimhanyaenda but auchisimuke kuregere kusimuka mudenga. Vachoita mhepo isingatomboiti. Saka indida kubvunza choita here nyange kumamisha kusina network because ndoona pakanzi connecting chozoita here kana kuri kumusha kusina network chosimuka. Chinoita pasina 3G chinoita yes. Handikona changu chaconnecta. Right there. Chaconnect. So ukapressa these two wakazvidzisa pasi chinotosumuka these two wakadai. Check up ko app yakutaurwa ndeyayei futi. Chirongoti check up because chiriningirike. I think ningirike chesinogara zvakanaka. Yeah, ready to go. Saka munogona kutotora musina foni here. Kutora video ndikapressa ichi record ichi. Yatora picture. You recorded paningirike. I don't know what your controller in a recorded. Then the other side it's photo. Apo photo nepe video But check whether yako zviripo controller akasiyana. Ipo icho. But then ndikubayire app yacho tu. Induda app muchifoni ichi chiOld ichi hapana imwe way here. Hapana imwe way because most likely operating system is old, so it's compatible with DJI ngirikiri app. So hapana imwe alternative except changing the phone. Diflo musataura sekuti ndiri kunotenga howa pamusika game. But hauna choice. Hauna choice. See, I was having a problem with one of my old iPhones, iPhone 6. That I could connect it to my watch and ichiramba only to find out as long as the iPhone 6 I have for my test to be iPhone S and above to connect to my watch. So it's the same thing you are facing with the app is compatible DJI app is compatible ne version Android software Okay, cancel. Saka munondiudza kuti foni ye$50 inogona kuva compatible here. You have to check the software version the Android system. There you go. I don't know if you can see. Hold. Was it going to and yeah, good. We're gonna itch. Press up drone angle version. Oh, man, did you screenshot? Mune dzokora baba ene chigumwe penyu ndiche screenshot ndiko. But chisani app chiri kumberi itozokunongedza ite chipi chinamba 2 ka chepamusoro okay, let me do it the pen. Mira ningirikira focus mbeja. This one. Number 1 is forget chipamsoro chingoti DJ, forget about it. It's this one. Saka ngangoti chiri pa number 2 chacho. Chiaro chakati apo. Chiaro chiri but ndapindomupa I think that's better. Chiaro changopointa apo. Alright. Ndochinoita kuti risimuke. Inobva yasumuka Oh. Yeah. Right. And ndichitobva pano pa live ni. Lototi azame. Inobva yasumuka, but this is from the app. What do you mean? Application irimo mufoni munomu. So that's the sign for it to go up. Alright. Ndatodzidza ndikafarwa ndakutokutextirai ndikafarwa iko zvinezvi. Alright, no, unobata kana ndiri free ndo respond. But hands kana ndiri free ndo make appointment ndorega Aiwa, make appointment. Hai.
unotoita chirungu ini ndichiita stress since last year Chichiro chakufanira kuziva changa sifanira kuziva zviwanikwa chizobvunza ndichikuudza because there are too many things to know. Ndoda kuziva zvevoice recorder ndisingashandisi foni yacho ndichida kuita voice nechimwe chinoita senge chivoice recorder so zvevoice recorder I think I know what you zvauri kutobvunza because what you need ndakubvunzira hangu kuseri all right asi ichi chichachirinekera kuzorotera oh my god wait does it mean kuti handiti inenge chichirekodha vhidhiyo iri kurekodhewa mufoni handiti ndizvoka no inorekodwa mukadhi mune kadhi ero aiwa mukadhi medrone itself apa mune kadhi mukati umu drone rako rinofamba rine kadhi ndeifigozofa zvendaifiri kodzetereripai manje andika drone rako rinofamba rine something chakaita so apa chipi apa mune kadhi there memory card chairo ka small one inaifunga ndine kadhi rini karipo somewhere kavhure kakatovharika kuratidza kuti hamuna chunhu aiwa kachinofamba chichinovharirwa kachilagesi pane pandikuona pane pekuti chaji peta pane pekuti pekakadhi but hamuna chunhu guys waibuda kana kubulawayo chichireke ndichiribudisa usina kana kadhi mukati unofanira memory card unofanira memory card but memory card racho rakasiyana nerefoni kei akangofanana kamicro kaka kamicro ndipo pandiri kuona ndikutotadza kuona ini kwapa ndepei hauna mani wayacho handitozivi ndinoti ndikaita chinhu ndikachikoniwa ndosiyana nazvo all right pani pandiri kuona pane ubhalanisiwe ndepechii its okay but handifungi kuti kakadhi kefoni pakakurisa the floor mandidzisa ndakukoniwa uchidzosera chinhu chacho apa apa ndo pakanyorwa apa kunzi chekadhi panongori nekasaini kekuti unoifanira kuisa chiSD because I've never used Kamavic kakadika sakura kuti phone call ayo no I don't know but I'm saying I've never used Kamavic ndichazama all right ndakuda kuekera zvangu ndinde tozotamba mangwana hanzi outfit nyaya dzeoutfit dzakaoma gari ndianiko tosoni ndasinaona useri hei manjenjenje ndeipi yako muri bo ndeipi shem vagari vepano tutorial yangu yapera kuchitaura nyaya dzenyu tutorial yangu yapera yesterday floor tikusvikawo tutorial ichipera inda yapera uri Felix links yes shema ndepi manjenjenje uri sei ndiri bhoka njani madhuve omuti ari pano diflo ndepi yes kumanjenjenjekambatika ndandiri busy sha habatike zvokudaro vawadhura sedhori chechikomana
ndakataya kubatika musuya yawa. Musupi. Was it Sunday? No, not Sunday. Sunday ndanrukupi. You almost zvawetaura. I was on my phone. I was using my phone. Saka phone yangu ina usijara zvekuningirikira. Zvekuita ndiri phone. And even the funny thing, ndati ndikavhura app instead kuti vhure neGoogle Chrome, yaindofosera ndivhure neSafari. Oh. Accidents in the last 3 years. All right. So let me try, but kwangu kuti manikidza donge kumvura. Nice. Ndiko nofunga dzisashero kuningirikira drone yake. Kwantompa lesson lecture. Yeah, baba, inampa lecture mbijana pati mamodha wakasiyana. Yeah, but anyway. Inindozana zvemuchina chete yekusona zvemadrone. Iye anodawo kusundira basa rake iye ozoitei. Ndechingomonita from behind. Aiwaka. Unoita zvese because Lincoln anosona. In department rangu ndiri kumbatya uku zvekumakamera uku nemandremera. As long as singasone ningirikiri yakanetsa panapa ye. Wakuda ngazvimwewe. Ndakoti yakanetsa panapa ndataura zita wava. Ndangoti wakuda indati chiyo. Ndangoti wakuda ngazvimwe. Taura chokwadi ndandakusuwa wena Duflo. Itata kusuwa shuwa. Mamanzi tata kusuwa newo. Tata kushuwa shuwa. Shuwa. Saka madeta like because nachipenda mausiku masikati. Papisa. Nachitopenda mudheni mangu. Papisa. Ndikati sama The floor. Yes, sure. Ukupendelani. I need my bedroom to be nice, but when I go do well, you never know. Also, urubona fanika wapadhuze uzodiwa. Anyway, it's summer, you never know what happens in summer, you know. Summer is around the corner, so you should make the bedroom smell nice. Sama yekunoka pana zvinoitika saka mungatotudza yekwenyu kuti it's unpredictable. The floor. Yes, sure. Kuda mujeko. Ndozvataura naLincoln panapa kuti anokwanisa kuti hake decoration bedroom mangu as long as iri maketeni ake anonetsa. Hadzina kubata kuti wataura kuti chii? Shero, inini kana Iwe with the flow. Shero abvunza kuti chii? Hanza udi mudheko here. Handizve. Kana tadza kudzwa. Hai, wanzwa chaizvo chaizvo. Iwe hauzibuda here mudheto. Iye ari kuti mudheko. Mudheto, dating. What? Shero, ndatodzwa kwataura nyako zvakanaka. Wada kunditongesa kuti ndakutongeswa pana. Kuti handichidya mai mwana ndatamusi kuda mudheto here. Mudheto? No. Amazana, I'm off dating. Why? Look at self-love. Akamuita self-love here, Shero. Handizivi. Ndo zvauri kuita izvozvo kuita zvinhu zvinokusipaka iwewe. Ndo self-love. Self-love, yes. Saka iwe mudheto haukusipake ndo zvauzama kutudza. Handauda usipake. Wati uri kuita self-love zvinhu zvinosipaka iwewe.
Saka mudheto haukuspark haidzi self love. Istage yandiri ye-self love handati mudheto wakaipa kana kushata. Aiyo apa watozokwidza makata hatisati asvika pakuti wakaipa kana kuti wakashata tichiri paself love. Self love you can't compare it kana kuti kwanziwa hausi kuda mudheto. No, it's not being compared. Like paself love yako mudheto hauexist muchapter iyoyo. Uiteka bhosi nechauza kuti ashama ndambosvika kumakoma ndambogwera makoma iwo unoda kuti bhebhe ande kumuvi. Aiwa but hanti munokompromisa you meet halfway. Ndo zvandisiri kuda izvozvo for the meantime ndezvangu kana ndazotanga mudheto manje hande ndadzoka ndiri clean no more selfish no more kuva selfish. Pamwe tingatori parehab. Haisombo rehab kana rehab yemudheto yemarelationship. Wakambosvika pastage in life kuti pane zvinhu zvaingowisha kungoita uchikura zoti I wish to be doing this and most likely pane ma-two outcomes kana wauda kuzozviita. It's either unozviita nemunhu anozvifarirawo or uri kufosera munhu kuzviita or uchangozviita akaurwana uri selfish imwewe bari. Saka inini zvangu handidi kunetsa nemwana womunhu. For the meantime ndendiri one hapana anokuti kwanzwa zvaendereyo kwazodini kana zvazopera mwana womunhu anenge asara padeni. Aiwa hapana kana mwana munhu ndozvo zvakanakira. Saka hapana ari kundibvunza kuti kwanzi this weekend waenderei ikoko uri kuitei. Okay, ndazozvinzwisisa. Wafunga kuita gentleman knows no weather. Aenda kwaenda. Wandona saka wakada kuzviita pari mwana vanhu mahwani unenge wakutonzi ndiwe shurugu ndasangana nemuzi shurugu zvisiri considerate. Saka pa iwo urikuchika chimuti aiwa tokonzwa vachingocomplain saka I don't want to be part of the statistics. nemushurugu ndapanza handiwapanzwa saka saka wow. Saka manje what if munhu achazvifarira zvaunoitwa? No, kuti uzosvika pastage iyo unenge wakutodheta munhu waibata. Saka ndanditanga ndasvika pakudheta munhu ndozoona kuti anofara zvandinofara. For the meantime I just want to treat myself then ndozotanga mudheto. Time iri kutiza mundana. Iko ndiri parese raoma. Aiwa ndamboda. Handoti time iri kutiza. Anondibatira ipapo vachandibatira ipapo. Okay, chekumhanyira ndopasi. ndofuna musati mabatikele Kubatika papo pamuda kubatirwa chero nhasi unongoya nepfuma handi pfuma nemadimikira zoti you have to think twice to answer. Ndasi zvakumira chero ndakuzviruma handisi kuda kubatwa. aiwa inini ndotoreva kuti ini muri kuti lese muri mumakomenyi muchida kuenda kunoita izvozvo ndaenda out mega musikati zvinonetsa. Why if mukanosangana nemunhu hepa makatombosangana nemugomo muchionawo yekera nematanda enyu muchiita side seeing mapedza kwakuzosangana futi pamwe makatobarwa papo pati pamusana maziva kuti makatosvika pakubatwa ipapo. Izvozvo handingaramba handingazivi hangu. In other words muri mudenial. Chizo ndakutashero pano. Yakwidza makata mai wamudinaya. All right, I don't know. No comment. Probably denial pamandisi. Munoda kutotiza shuwa munhu kusvika pakupenda imba. But unoziva the flow kune vamwe vanhu vangori nepatience zvavo.
kana neni futhi ndinotoya nepatience. Okay. Munoda kuita patience day muri mukutsvakwa. Saka okwira makomo uchiziva kuti kune vanhu vari patient. Wasati kumakomo kwakanakira chii ndokwanyatsosvika uchiro kune mhepo kune kabreeze kari kurova so uchinzwa shiri uchinyatsoreflecta pamunodzoka wabatwa nemweya wakanaka waMwari. You never know. Mweya waMwari nengongoitawo ne1 pamwe nengoenda Mama musochenda kugoma iwoyo wagara mutende mako uchatoona neighbor wako anotoriwo netende yako yakewo. Pakutotsvaga huni pepe neye atotsvagawo huni muchingodhumana kudai usingatozivi. Pamwe munotoshopa musupermarket izvozvi kwasauti. You never know. Like I said, hazvizikani tozomona taringwanisa kukwira here makomo acho ari 1 kilometer. Asi test anofanira kukwira gomo kani. And the practice makes perfect. It's not even vari kumateresi aya hanzikwira gomo. Munhu paunodzika gomo ndobulondo pane singatekera kutaura newe. Unodza newe unotondida chete. Ndakukwira gomo kuti ndikukufadza. Aiwa. Hanzi mumutaimira ari pamusoro pegomo ukamutera anonzwisisa kuzi anenge aunzwira kuti wakwira 1 kilometer. Bla izo pamusoro pegomo pane mooxygen oza pfungwa dzedza kunyatsoshanda zvakawanda. Dzedzaita reset. Hanzi pamusoro pegomo pane oxygen yakawanda. Anodzika munhu wedu wekukwera nekuzokuseka neekera nehiking. Panenge une bheke kumashure memwana nedanda apa papfungwa dziri overloaded the floor wasvika wokudadira futi wadzika mugomo imomo wotozomona nemumwe munhu indinokutema ini ndinotokuti hameno uye nazvitoita ngatimbofambidzana for 1 month. Manje ndingangoaisa mahara. Shero unenge uchingoda 1 month chete shero. Aenda kugoshero. Anenge adoni. Komaya aenda ku. Maya ndane mazuva ndisingiri kumubata. No, akabatika muswa try on the phone. Amene mebari kumateresa achakoma. Shero akabata bhodhoro chenderefandere. Koko. Ndere chikokiana. Arione iyo. Ndaisuwa. Amara ndaisuwa nini 300 music. Ndaisuwa saka ndangoti ndipeyira angu ndega. Kadiki ka 300 music vamwe vanga chimwa Fanta bandachida ka Coca-Cola. Kagara ndege munhu wana. Ndamana ndakutengera tarino. Wakakura kuti tarino shero. Tarino sisi. Yakapera kudhara. Ari kuti tarino chi atombozi. Ndiani? Shero. Maybe kuna vairi afford ndisingari afford guys hempo mwa dringira ngopesa mwakoka. Kana yanga angofana yango emafimani ngirikira ma minerals ya but yagadzura nechiko yagadzura nefuti Coca-Cola. Guys. Reka ndikuradze mamwira tinoita kwera amene kana muchizvito zvokuti kana riri mbotoro unodai so. Akutarisa. Why? Munhu achitesa botoro rapamwe. Chaizviita kuwawa. Unongocheka ma settings. Why? Unotomzire nemi. Unongocheka ma settings. Unobvaziva kuti uri muZimbabwe hanzi magetsi akaenda unobuda panze kuti asataenda rain rese. Unoziva kuti tishero unoziva inonzi impulsive obsessive disorder. Ndo inoitika pasystem yokuti kakanga uri kadisorder kanongoita out of hand kekuti ukangonowa uda kutarisa kuti rapapi. It doesn't really have a meaning. Ndichipesa zvakanaka.
Ndodzoka guys. Runyekwa uri kutarisa. Ndakumboenda. Muri kuenda uko. Ndapedza ndapedza. Wakuti wakaenda ku? Ndodzoka. Makuendepi manje? Aya. Where are you going? Uti za Coca-Cola yangu. Ndapedza ini chapera Coca-Cola. Ani muri kutivhairira the flight tivhairira nechikafu musei wakutivhairira nekokokora. Ko iwe pa picture wakaisa chi? Chikafu. Akaseta Hanzi. But hazvinoti ndiri kuchidya izvozvika. Ndosaka But wakachidya. Manje. Why waisa profile picture ichiko nhasi uda kuonekwa nayo? Ndiye last week ndo yanga iripo ingona. Last week zvarini izvozvo. Musi wakapinda nefoni yako yaigwara. I think ndakaichinja sometime last week. But shame handikuita live. Ndepi yako Sheru. Handinomboseka wambondinzwa ndichiseka. Wati foni yangu inorwara ndotoseka. Kutaura hakuzi kuseka. Kuseka ndokuti foni yaThe Flow inorwara. Ndozvawatotaura. Ndataura handinauseka. Haya, ndokuseka. Wakutomeshina ndokuseka. Iwe handinauseka usadaro. Usada kunditi ndiseke. Oh, okay, seka tinzi. Bera ndikubatsire wako. Unopengere newe. Wazotedzera ma-instructions sei. La. Unopengere newe mwana. Iwe ndisiye zvako. Sheru. Ma. Pane period yaiti maZimbabweans ka. Hamene zvakambobva maiti mukaenda out. Ungonzwa mufedzi kana ungonzwa musikana achifonera mufedzi wake uri kupi chiri kuteka uri kupati ndinoziva kuti uri kupati unzi okay say I love you uri papo akomana Chingotaura kuti umwe munhu azviite chinzwi chingozikizitikiza imwe munhu manje nyenje uri right wandozvataura naSheru kuti chini usakonese nyaya The Flow enda pawatumwa chaivo chaivo. ndakabvunza ndakaiterera ini ndati usakonese nyaya wanyatsobvuma kwawatumwa enda ita izvozvo. Sheru wati kutizve ndati chingozvitaura chimboitai example yezvaiitika kare muchingotaurira someone. manjinji anofanirwa kuenda samwe ndomufonera kuenda samwe kupizve. All right, let's assume Mari somewhere. achaasumika No, The Flow manjenjenje atori somewhere right now. Aritori somewhere, iwe uri somewhere, indi somewhere inside this box. Lincoln ari somewhere. What's stopping you from saying it? I love you. aiwa manjenje hanziko naSheru naLincoln naThe Flow hanzi we miss you. Mwedzi mutete ndakamuona nezuro. Waitsvage panze? Ndaibva nevana after school club. Zvenguva izvoti unoona mwedzi? Dzadziri muma27. Inga zvenyu mandogara pamunoona mwedzi. Sikuida kuna mwedzi. Iti sure. Sure. Masatengisa. Aiwa. Ndogara mubasement. Ndaita chioko muhomwe. Chioko muhomwe? Mukatengesa mwedzi.
Aiwa, my quit. Mutete nezirongo uri mutete tete. Ayo, isiske kurinzi kweda atite zvekucontrola nemwedzi kwete. Share titaridze recording device yako John, please. The floor. Huh? Yes, I love you. I love you too. Azazarana ndikuchatisa imani. Ndanziita ndatumwa saka ndituma mutumwa anampunji. Pacomment chero niitage comment iyo. Iwe watumwa ukanyepa, ndatumwa ndikataura zvandaudzwa. Iwe watumwa necomment izvo, ina nditumwe necomment ndomusiyano manje. Asi watumwa ukanyepa. Yabva unani Kuna Ru. Kuna Ru MTD. Shiro itage. Aiko atizwa. Andinombozvionei. Hanzi musaprovokane umu. Iripo iyo Lincoln dzikana ramba uchitarisa. The one below. Yakazviti the flow. Takune ma-apples kamari. Makunyara here. Takune ma-apples. Aiwa. Yakanzi musaprovokane. Then inoteera yacho. Maiwe zvangu manjenjenje. Newe ndobva wabvumo. Andavhuna device yangu handikundibudisa izvozvo. Kuma-comments, I think kuma-comments. Mbokuimbei ingandakatudza iwani mai kuti dai mamurega tsvagawo wake wanoda ingawakaudzwa wani the flow kuti unodiwa namanjenjenje. Wati? Unofana kumbosvika kuno kundobvisa zvimuti munzeve. What do you mean kundobvisa zvimuti munzeve? Unganzuva nevamwe vanhu. Okay, all right. Because ndikaita nharo motokari ndatanga kuita nharo saka. Chako nharo. Aiwa. Rikanzika mhangu semunhu ari kushepwa ndebvu. Iwe Lincoln wasinzwe here uyu manjenjenje achiti kuna the flow. Hanzi makaita chiupo mwedzi wakauisa pai makatengesa. I never knew kuti vanhu vanotaura nyaya dzekusvika pamwedzi watengeswa. Mwedzi wakatengeswa. Kutenga kutoti tengese. Shero, usadokupaka siripo Shero. Mwedzi wakatengeswa wazi. Amen. What? Hanzi vakatengesa. Asi chine manyanga achikutirwe. Chiko, is it that a wrong statement? Ishona yakabenda for no. Support. We are supporting it. We have never heard of someone selling the sand. We are getting like someone. It didn't type of things someone. Ndinotengesa ndinotokudzopurira mwedzi ndikauya nawo kumba kwenyu. Wanzviza Shero. He will take a grenade for you. Yeah. He will take the moon for you. Yeah. He will take the Kana uchigona kutora mwedzi. Gara wangoisa nemazaye kumba kwa mayo kututu mfeso wako. Handi waibata skiri yacho. Shero. Kune mamessage. Basa ndakati zvako asaramboudzwa statement yokuti ndinokutorera mwedzi ndikauya nawo kumba kwenyu unoziva here. Sure.
mafesi kana achinyenga chimuka anotaura nemadzimwe dzinoti kana Satan anotora manotsi. Ndozvamukutoita kapa. Hey, you are Haina aiwa ndaimbonyepawo ka before. Ndaimbonyepawo before. Izvo zvandingarambe. Chero pane mameseji ari kuprivate. Ndrumaona like ndamboeda one iri kumbofreeza. Oh. But vamwe vacho naona mafesi saka handikwanise kuita kuedha. Ndoda kutanga ndaona mafesi. Ngavabude nemafesi. Sherada tanga vheta. Ko munhu akasiya taura zvisingaiti ndoita sei manje? Ndoda kutanga ndaona fesi. Taku urutiko. Taku ndio kuma ice cream ko. Mavikirwa ma ice cream ekera. Tauro ngataure nyaya akaenda kunigikiri paipa. Akaenda kunonzi chikuinquiry yake kuchama ice cream paipa. Update. Wakazodisa vanhu vaikuvhunza kuti wakazofamba senyaya yako iyoyi. Ndakapona ndakapiwa first warning. Saka hapana kuzonasvika ku3 here pane patopera 5 years. Uchavati pabasa. Ndovati ndomboregere mazonoenda kutozvipeta iva. Uchirega ramba uchivata. Alright, paida ndakuona. Hopa ukwanisa kuzvibirira manje. Hadzina chikwereti hopa. Hopa umva wakambodzichita hapana. Unotongorara. Hesi paida. Elsishema uzisei. Ndiri bhokuri sei? Kuri vaiti. Tipei tinzwe. Ndangouya you guys mato pakati ke. Kuyemero. No shema ndo matauriro angu. Wow, Linki. Ndiri kumunzwa paida ari kunoza zvake. Taura nayo. Lincoln anda mageliza anotaura seso. Anowanzwa ndoatokupa CV rangu. Manje nini handisipa kutsvaga ke. Unotsvakiwa. Neniwo handizi kutsvaga. Paida uri kupi? Ku-Europe shema. Kuri sei ku-Europe? Europe ihombe taura pa. Kuchi ku Scotland. Russia. Russia. Ari ku East Europe. Winter isati yapera. Yeah, it's early spring, but still it's cold and snow is currently melting. So kuchi kutonora. Uri papi pacho chapo. I can't say. As it's in the town, All right, Tara tells me the next of you. Which part do you know anyway, Kurasha? Which got you on me put it. You could tell her power. Not exactly power. Taura city iri okay. I'm actually staying in Norway in the city called Oslo. Wambotora zvekuningirikiri kaiwe. Zvekurasha. Now you're talking of West. But nation diri ku Norway. Musanda store current location yandiri right now.
Okay, tatafunga kuti Ndosaka 1 pane minute zviri 1 minute uri kuEast Europe, 1 minute uri West Europe in Hesho. the flow, kana the flow, kana the mutsvaira flow, umhanye the flow. nespeed iyoyo. Yes, sir. No, guys, let me explain to you. Kana ati pane zviri kuitika, you should do think outside the box. Zviripo zvikuitika. Ndosaka tatizoti ngasatudza ake paari exactly. Takungohaidi kuwanza dunyama. Asi zviripo. Hausikuda kuyema kwacho. Aiwa aiwa shame hapana tiri safe. Really? I know tiri safe but pane zviri zvinoitika unongoza. But aiwa tiri safe. Aiwa tiri safe. Kumba kwari kugara kwakanaka. Wakona sei shame. Andiwo paungochekera wandibudisira apo ndakutanga ndaona face ndakuona. Oh, thank you. Muri safe vamwe vanhu vakanyarara. Tinototeerera iwe. Wanzi voice rako the lullaby. Come on, guys. Lullaby chinga taurai nyaya. Manjenjenje ari kuyaenda kuresearch. Okay. Shema unotinakidza ndinofarira the way you express yourself uchitaura kuti kwai ameno you know. Oh, thank you. But wabva reminder something musuno Shema ndakateerera review yako hadzi amene kuti speed inomezhwa nei ndinotombozvizezva ndinoita zvimwe nditokangamwa ini nekuti hadzi mashake handinoizi hadzi mashake handino unopenga Lincoln ndisingatozivi naiwe chero saka iwo kana padashboard pemoto pako inenge ichiburitsa chii padashboard. Haazivi kuti speed inomezhwa nei, haazivi. Speed yei? Let's go back to zvawaitaura zvespeed. Waireva speed yei papa? Handizivi. Aishe, okay, two characters. One anorova mangirikiri masocial commentary newati naye two different people. Speed zvandizokuwedzera speed yepo nenge review yeiko iyi handichatomboizive ndoda handichatozive. Nawasu zviri seiko nawasu? Makamuta kana wasu makamuta. Risei. Ndepi wako? Na mene koko. No kuribo. Ya ndati mubokabura shiranga chindwanzira. Mati? Tikati shirada kumbotsunya nziva anga chindwanzira. Ndi mwana mudiki here anonzwa. Mai vako vanongoona semwana mudiki vanongoti shero wangu. Mai vangu mashura vachitadza kutofunga nyemba dzavo. Mira urohwe one kuti vanomhanya achitazi vanomhanya kuti mwanangu ndianatokonya mwana wangu vanotofa munhu. Wasu muri wadi. Tinodakara zviri kudii. Munofara. Tinodakara. Manjenjenje. Flow. Ndiripo zviri sei? Ma? Kona kumute mukumuyitireiko? Manjenjenje. Manjenjenje arikukona kusperina the flow. Vandikutaura nino panapa. Mama Bogas, ongoipipi. Very fast. Apo.
Rumbunzwa kadati ndai musoro wenyaya. Manjenje fired. haudi kunzwa the flow achinyongonwa, your heart pumps. Your heart pumps. Shema anozondinakidza akati anticha handidi kureva nhema. Ndoita kuseka achirola maziso. Wazvati statement riri kuuya ipapa ranaumira musha. Senge paitaura review andikatauri ma7 achiti handidi kureva nhema. Ameno nyaya dzavaingonetsana dzemagadzi kudiko. Mabhanzi kanyaya yakanetsa anzi handidi kureva nhema. Ameno anzi mabhanza anzi magadziko azoita seiko kudiko ina handizive zvaanoitei. Shema anonakidza. Pamwe pacho anombokanganwa disclaimer yozoiswa pakati penyaya idzi. Regai ndibva ndaisa disclaimer ipapo. Muri sei guys? Hatimbotara nyaya dzepanapa Hai dzemudheto. ruri sei? Ndiri Muri sei? sei? Ndiri bo. Kasmaila akaondeke kupi? Shema zviri panapa zvinopera raitere. akatanga kundwe nevoice kandwedeka smile. Nasi ndiri bo manje. Musei. Nasi ndiri bo munsiya. Naso wakatita recharge. Sadare mlishingopinda nevi mama matongoti ataka. Aiwa kukufarira kana farira kudiwa. Zoti tikakushota panapa hatonzwa boy imwe. Why is it? Apa nangakutombotsi. Ndanzi ndikoni kana usati waroora uchatoroora pamwe. Not the flow, guys. Not the flow. Mama sees out the flow. Ndakamirira kuti the flow atanga aroora saka paanozopedza kuita reflecting yake hande ndiripo. Kwenye nansa ndaexpire tsvakai umwe munhu wokufamba ini ndatochembera kani. Hazvina basa zvobuda here kuti inini ndotangira mukuru kuroora hazviiti. Iyo ndezvakudhara izvo. Ungatofira usimbe wablazi zveshuwa naye. Kwemini chicha muri retrospect. Unongochoti handizanimiriri. Pavachamapedza makombo ese muEngland. From makombo ese muEngland. Vagoti musino. vagote kuScotland. Kuzoti snow yese paichamelta. Anti the floor now manjenjenje. Not my way. Kowai manjenjenje makavhara face nhasi futi. Nasi vatone nguva manjenjenje vakagraduate ndopoka vakaudzwa kuti musaisa face. Asi vari kurinovheta nani? Pane zvavari kurinovheta. Aiwa vari kupenda. Chatataura yadze kupenda. Lincoln anenge anodena. Vakatanga vachizonaone. Vakatanga vachipika. Mina ruongosi poiwerega ndikutaurire kuti chichakatanga kuti manjenjenje akangouya asaise picture. Ndo mumwe musi ndobva the floor abika ati palive akadla mafizongo. The next thing pakubika ndopavaindifamba kavanhu vavavo. Vakabva vazobikawo vachisapota. Ndakatanga kubika manjenjenje. Before we know it, vanhu vangokurana mwedzi mudenga nenyeredzi zvese nezvitudumusere neRainbow Towers dzanga dzichipinda vachiita sei vachivigirana mumarooms amekuti dzachivigirwana pamadhoo here kana kuti pai. Before we know it vava kuenda kushopping vese during live stream vaishopa vese. Iye zvino zvavakudzima makamera vachipinda. Ndotongona kavese apa pavari pasaidi nepasaidi asi
Iriko Walmart. Walmart iriko kuwepo. No, hakuna. Kusaka Walmart ipi? Walmart ndeko America. Ndi Walmart. Walmart, yes. Walmart iyoyo. Saka ni Ko wasu makanyarara napaida makanyarara indinonzwa nyaya yeni. Ndikubaterera zviri kubhuyiwa pano. Ndinobaterera. Saka two dzenyaya yako yangu akaponjeswa that day. Ini. Takatomirira toda kutonzwa ipapa. Andina nyaya yeni. Anongo akaponja that day. Ngongoro kuponjawo zve. Aiwa. Ende ndakauvhunza ndikati koindava. Ukangotsika wakataura zviri bit deeper than that. Wangonyepera ndambotaura musiwo waini ndikuzviziva handambotaura musiwo. Evidence iriko kakuma archives ashema. Naita homa toita rewind maplayback. Todzokera playback. Ndikuziva akazvandakataura inini. Ndati todzokera iri playback. Dzokerai. The flow. Rewind it, select man. We can see rewind. Mimi taimusha hivi nai. Kutita zvitsoipana. Ndichiri kurememba ndinambotaura ndinambotaura ndikunzwa miro yese. Imi muchiramba muchibvunza kuti miro yese papi muno here chichi ndikaita iwo miro yese. Zvinoinclude even heart, chichi, you know. That's what guys, Shema. Sorry, Ruru. Guys, my deepest condolences on the passing away of the president of Tanzania, right? He has passed away, Shem. Fully, yeah, just recently, because of COVID. Actually, recently, just now. Just now, yeah, a few minutes ago. I was declaring because hakuna COVID now. Almost Shema. Exactly, he died because he was in the school to India, apparently, yeah. The last time I heard Magufuli. Anyway, azorora mukuru. Angana makuru Yeah. 61. Angambutsi. 61. 61. But wanga uchiri kamufana. Yeah. Sorry guys for interrupting angashitaura. Taura inkuterera. Aiwa, unokuinterrupta zvako paida. Wasungavambotaura wasu. Lincoln unondirovesa naruhi. Ndikumboterera kandikumboterera mira. Paita nyaya panapa. Paida unenge uchiroverwa dzei naruhi. Okay. Ina ndizuri. Hanzi wo chakurovesa. Ini ndichata kuti wo urove vanhu. Sanda inoda kuclarify kuti ucharovera vanhu dzei. She's giggling. Arikuziva ngonongondikanda anonzi maichi maboots. Kana. Paida watombofanira kutomboya wakatotiratidza chiso chamwari. Zvako zvekutamira mumashure zvekuitika andozvakanoti mwari ngachibuda yomwe yachipinda unongoziva unobvaziva kuti chiitika. Matiwasi ndati nangu ndoda kuona picture ya the flow atori zvenyu the flow ndava the flow ini wasu ndinoda kubviromona vasadaro vakati ndinoda kubvira kuona. Yes,
Yes, Kune let's kune get munhu on anonzi Asu. Lisa. Kune munhu anonzi Lisa. Akabvira now the flow. No, Lisa ngauye kuno kuti taure nyaya yake. Nyaya dzacho. in the face angu haoneke zvekumhanya motofanira kutobhadhara. Ndinobvira kubvise mari. Tanga maivhese ipapapa. Tinobhadhara kanti. Aiwa. Vhesa yapo. Flow tinoisa mari yacho. Ndini treasure wacho. Bhadharai kuno. Ndokupai link monoona ikoko. Oh. Right. Yeah. Ndinongeda zvemalink Nopawa basi. direct. Jari donyanyoona. Kuiona face ya flow. Iwo Asu ukutoda nezva the flow. Ukoine manjinjinji Tsagana naye. Aiwa ndakaonekwa ini. Ndakaonekwa. Ndinoda kuiona face yake. Ndine munin'ina. Tanga watisira mninga Asiko hapo Asu. Mai ndozviko. Manje problem Vashoma. Tanga emavhesa picture renyu apa ndoita screenshot ndomuratidza munin'ina first. Chinzwa kawasu. Problem yaitika panapa ndekuti isusu kana une munin'ina atiite zvemalanchitini. haite makerova. Hakuna kerova. Iwewe liko nyarara mani. The flow taura ngazvitaurire ega. Iwewe liko keep quiet, keep easy. Iravara muromo iwe. Ungotaurisa iwe liko. Ungotaurisa iwe. Bviro nyarara. The flow. Zvatotaura wacho kuti anondoona kulinki kwangu. Kulinki? Right. Yes. Handingobatike zvekumhanya. Linko anotenga nyaya komana. Linko. Akwesitodzifambira nyaya. Ndopande munoti anongopinda. Lawyer. Ndamuona zvangu. Anotenga anobvira nyaya. Learn from the place. Yeah? That's the mukadzi. That's day ari mukadzi. Guys, that's day ari mukadzi. Apa paitwa mashots fired. Goda ari mukadzi. Day ari mukadzi. Saka zvaita sei? Nairoiro wamakuwa. Aishupa. Aigara akarohwa. Ane personality. Aigara akarohwa Linko. Day ari mukadzi. Yeah. Now guys, maybe tsaura atori likeable like that. Hakuna notomboikira. Hakuna ntombomuendera. Saka hamutonyari kutofamba munhu kwanzi dai anga ari mukadzi. Vakadzi makaoma imi. Shero ndakuti uri madhuve ndizvo. Itori bhoya akadero kuLincoln. Anitori bhoya akadero. I didn't know that very cruel like that. Yeah? The floor I didn't know you were cruel like that. Musoyo makandita sendichirwara nhasi ndinemiwo. Nai. Cruel china sindinemi. Takaru. Wauyira revenge panapa. Azikana. Revenge is sour. Tinozvipindura manje 2 seconds panapa. Tokurarisa manje so kuti tatenanda. 2 minutes. 2 minutes leka kuti mwiri wangu wakurwadza tsiye dziri kunzwa mabaya. Guys, inini phone yangu yapera moto maiziya. Kuno kuri kuitika load shedding. Phone yangu yapera moto.
ndafara nakuonai guys. Thank you very much, Wasu. chaja udzoke tetakamirira. Magetsi achava kutoenda akazve ari kubviroenda magetsi. Hino ndobviro chaja sei magetsi aenda? Ndichabvira kutumira mamwe ngefry machina usatya. Nhasi Wasu wanga wakachila nhasi. Bye Wasu zvako. Magetsi abva atopera. Vakubudikira materesi manje. Wauchida kuti chii? That's manje sei. Wati pane zvawanga uchida kutaura. Ndada kuvunza kuti do you miss me? Watopera kutaura, okay. Zvodana tichiona mafesi. That is magodi handidaro man. Iwe unongoda zvemafesi ndava. The floor ndisanamboona vakauya vane fesi yaveni. Kunze kwemusi wakauya vachingodya chiti hapana chataiona taingona maoko. Ameno kachaendesika. Nhasi vangauya nemakamera manje waruzi. Ndokupa link unondonera kulink aniko like I said andibatike zvokumanya. Fesi yangu ndebasa. Wewe huru? Aiwa kana not in that sense kana. Nditore mupostore zvangu ini. Ngendinyarare. Ndimadzideti vanoshandira zvemweya kana kuti zvenyama. Muri mupostori munopinda chechi inonzi chii? Nditemboita mupostore rei. Saka mati muri mupostori. Zona tirege ndinyarare zvangu. Pane chechi mupostori inogara ndine Zuda, ndogara ndeZuda. Alright. Ndeda ngokwenywa Zuda rangu. Alright. Andiwaibata. Saiwo uchagona here kwenya Zuda. Ndiko zvave futi. Havana Zuda usanyeberwe. Share picture yakona old picture ya. Ndama ndimakazviratidza pamusuya here. Ndikakuona fesini. Ndatsina bvudzi shero. Mama kashepa musoro. Kana. Urutara zvipi? Urutara mapicture andakakusendera aya. Mama kasutadza palive face yenyu. No, not me. Really? Okay, cool. Ndine bvudzi kana. Mazuva ndinoningirikira. Ndiri muposhosho. Hai, zvakangonaka futi. Kugera Zuda kuti hamuzoda vhudzi. Anenge ari kunabviswa zino or something, I don't know. Abviswa zino unototiudza kuti abviswa zino. Wow, that's nice. Hanzi abviswa zino ndiani? Manjenjenje. Asirutaura sikereke. Kurava kuti manjenjenje atoupdate the flow kuti nhasi ndabviswa zino. Isita tisingazivi. Kana kuti the flow amuperekedza vachinobviswa zino. Vaenda vese. Ndakasagoni kufamba sakati anziyo ndiperekedzeyo. Vaenda vese sure. That's so sweet, guys. Kanyara kandozotanga kufaya vanhu mozoti kwandotaurisa. Wow, munofaya kudii kwachoni? Kandodzorera. Ne hangu mamisaili ndoreceiver na stress. Baiwa, the flow love is sweet. Ndisiyana nekuona makomo muchimbositei makomo. Shero ndaramba here kuti kwanziningirikira love haisi sweet. Asimbosiye kuona kusiya makomo. Mbona makomo moko.
ndoda kuzotora iwe. Hanzi kuenda kwako kwauri kuita umakomo the flow uri kudeprive vamwe vanhu rudo. But I didn't took it for medication. Ndozodzoka ndabhoka ndane fire. Kana munhu wacho ari kuendawo futi for medication munongorapwa kamese mugomo macho. Vanhu tinopiwa maprescription akasiyana webata. Aiwa kuda kunzvenga papa enda munobikigwa uko musoro maita matama. Nditape kubikirwa redi. Munenge makafita muchishusha by the flow. You are too smart. Munogona kuzvibikira zvose everything. You are not Masini bachera na. Chero unozanya aripo ndeuti. Iwe unofanga kugona zvinhu zvanozoti kana kuti mukadzi womuti izvo haugona anofanga kumulita by example kuti kwewe unongotadza kuita so kuti kwewa unogona ubva wamutaridza waibata saka unofanga kuita mastandards ekuti unogona. Saka imi makamira pekuti unogona mbva mamuratidza. Aiwa mandikudza. Alright, ngatidzokerei kunonzi chii. Zvafanira kuti vamwe varume anokuti kwanzi toda mukadzi anowacha anobika anoaina but haazvigoni. Vari kusho. Saka why would you want kuisa mastandards ausingakwanisi pano mumo? But the flow you want to lead by example. The flow. Yes. Mukapemberere mudzimai wamuchatora kuti anga achibata puro dzenyu. Anokutadza nei? Ini kana ukadzi wako akaenda kugraft akanonoka kudzoka anotoda ndatomona zvese vanhu vatorara vakutoridza ngononi kanonzi kamunhingirikiri mutabhu mamune kaomo kuti wakasprinkira maroses vachigezawo vachibuda bva vati masaji kumakumbo. Anowana bubble bath aigle. Taura zvavo. Guys, ndiri kuda kubvunza that amusimi tape noti chikafu chikabikwa because makadzi akakuzvibikira mega moti chikafu chawabika chawanda so chawanda mvura motosimuka motanga kuzvibikira mega amusimi here. Aiwa kana kuti spice yawazoisa pane zvawaisa hazvinonyatsoibva chichi. Handi maspice anenge ari mumba tetatenga tese ndenjimaziya. The flow makafita muchidira gwagwa. Vada munongondigaira hora nai. The flow munokanda mashoko makafita kuti kana zvanetsa zvekukitchen iwo ibva kukitchen kwangu. Shero unongoza the moment aunoroora kitchen achatombo yako. Variko vanogara pamapoto kuti vanenge vatoriko vanotomiramira. Aiwa hazvisode kuda because mukitchen nedining room even nebedroom yacho I don't think the house is yours. Kwako kushade kana mune shade. Because zvese kana garage ndo kwako nemugarden kana mune garden. Amwe marooms ese yakaforget anochinjwamo. Anisa style yanoda so don't fight with her ndokwake ndokunonzi mushamukadzi konzere naye the flow. Naso musuyo waindiseka ndichikudza kuti mushamukadzi nasi ndiuri kutaura. Aiwa in this version not yako yaoda kuti nyepera. The flow unofara masconzere. Mascones. Yeah, mascones are pro. What about my cake? No, my cake no. My apples, like, zvekubheka muzvifaririshi unozvida. And ndofarira kubheka but ansanda expecting kubheka. Vari mazhinji anongova nda zvekugocha-gocha. Hauti ndikutsvagire teacher anobheka so. Ndozamuna anogona kubatsirai kubheka. Singaite. Anobheka tichaivavo. Anobheka anodzidzisa kubheka futi munhu wacho.
kubheka ndingangodzidziswa manotsi akubheka. Munoda tokutsvagira tita wacho. Ndokudza kana ndakumuda. Guys, vandikudze summer inonetsa kuti unondiona ndiri padheni. I have to be out. Winter ndoinoita because winter by 3 o'clock pamwe ndingiri zuva renge ranyura saka anoziva kuti ngoti munopikirwa tea. Aiwa tea no. Oda ndiri munhu wekuti vari kutozviwa so havadi tea the floor havadi tea ndinonwa right Fadaro imbosiya the floor vatauri. Ndinotama kuti totobuka dasari kuona moto the floor. Nasa kutaura chokwadi winter kana summer kana chii haine nezvekudzidziswa kubheka kuti unouya unomuona kangokumirira kumba andakuudza pane vanhu vandikudza summer kuri normal kusina corona. Summer there's always an event inenge ichiitika nearly every week saka ndendiri nearly out. Andinamboramba izvozvo. Then kana siri izvozvo ndiri padheni nenditore out nditoita something ne-equipment yawo. But like everyone needs a break from what they do in day to day. Handakudza kuti nini ndichiri meantime for the meantime. Hatina kumboramba andi apa tiri kutaura nezvaticha wekubheka masikoni. Iwo kwawatoenda watomhanya. It's another activity that will actually be helping you with your long term. It's an activity. Alright, rikandione paningirikira ngotione inokwana era. I think I sukwana. Why do you want to be a loner? What do you mean I'm a loner? I'm not a loner. I'm not even a loner. I'm actually happy the way I am right now. Oh. Kana pane zvimwe zvichazowedzera zvida kuipa zvinowedzera. Alright. What if ndikakuudza kuti the happy you chose iri kuvhiringo happy yevamwe unoita sei? Baba, I can't speak on behalf of other people. You speak review yekuti happy yako iri kuvhiringa happy yevamwe. Like I said, I can't no comment. The flow. Yes. The flow. More Yes. My walks. Not in general parking, no. My walks are good. Do that you zaga my mountains and do my walks on. Kana kumount Kilimanjaro akatombori rose kono zvikuona anotoziva. I told her. I don't have any oxygen. Anoti kubheka masikoziwo makeke zvimwe zvimondimwi anoti kubika anoti kuti mupaka anogonzodza mose paki zvisine mboka dzekuvafundisa anofamba nadzo ogopedza ogoenda kuchurch agopedza anoaina visa kubika aina makomo ukwira makomo kubika loko aina kwandira zvipe mamax aiwa ine hangu ndasarema ndaita mutete ndakateerera bati anofamba nechi filming are into photography as well, you know. Yeah, maybe photograph tingawerera ndingatowana munhu okudzidzisa kana kudzidziswa. Mai anofarira kutorwa mapicha mani. Zvese anoda kuti model anotoda munonzwa pano nhasi inzwa ndiri kujuta vanhu vari kunokopera zviri kuprofile kwangu vachindidzorera panapa.
hatina Oh. bongo That's why. munofarira kupaka mabhasikoro here the floor. I used to cycle back home, but nowadays and naiyewo futi akazositowa imba yangu haina panokwana bhasikoro. naiyewo futi backyard yake yakazodzorwa hanzi kanzuro yakauya yakati aiwa backyard yakakurisa Backyard ingakwana bhasikoro. Nasi Zveronga. munhu Ikatinyarara. nasi munhu hanzi imbwa dzamufundisi kikiki kubheka zvimoti hanzi zvimoti Zvimondo. hanzi kubheka zvimondimwi. magugu achiri pano gesi manjenje ari mubhokisi here handisi kuona Manje hamna zvaari kuita. omwe ari kutobheka so Saka naiwe ndeipi Vabva vauya asi manje. masconzi anga atsva here sorry wangu handibike usiku handipise chikafu actually handisipaita emergency pane munhu akaudziswa kubheka vanhu manje ozvezve unogona kubheka iwe. Huh? Hanzi unogona kubheka. Yeah, I do bake. Unobheka chii? Makeke rebirthday rairine ndakagadzira. Muchatokuhaya mwana wangu ari kutsena 18. Cool then. When? Muchatobvunza makala acho. When? Munani pamuna May momo. But don't go on in Pinterest, whatever. Those websites and getting those funny cakes shapes. Aiwa izvo zvinhu zvake wana nakada. Hani ndiri kuvhunza kala, ndichanovhunza kala scheme yomusikana wacho. All right. anobheka nemasconzi futi Madati ndidyiswe pana. Sana inene. Wadidi manjenjenje. makatokona kufizirana zvokusvika pakudya ndikutozvinzwawo kai vava. Zvanzikwa zvandataura. hazvina hatina zvatawa Ndazvinzwa. Manje ndinokwazenda kutenga mapudhi. Kwati wakati wakaenda? Aiwa. Repeat after me. Aiwe Wait. munhu iwe. Ru, repeat after me. Nokufona after life. Handina chandanzwa. Wasakafanira kudzokera. Aiwa, iwe kuti repeat after me. Magaya shita creation handisonzoziva. pane munhu ati akuendesa nadhokta masikati nezino panapa Pana paurari. Zino futi hanzi wanga wasikagona kufamba ndobva auya akakusumudza akakuisa mota mukaenda kwadhokta unobviswa zino. Really? Yasiwa yatomboiswa pasafe kuitira kuti isadzokera kudenga. Asonzwa zino zvako Magaya shinga creation. Koruchara ngati munarunza zino. Sori ndakabata ndakasapota ndakasapota Shaya so. Kunzi mushini wangu. Musona futi manjenjenje ingamba kwenyu kune kuchichenewa. Mkaita vanhu tu vanosona pana. Lincoln nawo nani ndikina manjenje. Wanosona. Ndozvatara na Lincoln. Lincoln anosona. Indosona namanjenjenje manje. Zvakanaka. Mondisonera kani ngirikiri kaka kananzi kachi. Ka outfit ke. Ka outfit. Atokuchunira.
need the flow. Waiti he watu pane shirt ndasendaona gaga asida kumechisa zvavo zvawaitaura zvizvo. Shirt inongori it's like white. Zvakanaka izvozvo. Kamleni kanengo amene panovhurwa mabhatani apa pangosa katikitiki then ine pai. Shero angachifanga watora picture ngonitaridza. Ndichamutora ndikazeni wangu. Ndikazeni wangu ndichamuona. Ndichakutumira angu andoita unyatsoona kuti zvazvinhu. Mosonei. Unitumira custom made design ready to wear. Ndakaona zvine direction rakaita sei? Re-engagement. Handonakudza re-engagement. Tsiga ndikurori. Imi tsiga ndikurori chiko ivatanga. Ora kana smile arikuziya. Kutonzikama. Imi saka uda kuenda function yakaita sei? Ndienda zvekuchechi nei. Chechi sauda casual, semi formal. Azomusikana praise and worship. Aiwa nditogondikana kuimba. Asha. Aiwa ndisi. Vanyorokwana papi papa. Unofanga kuma intercessor. Ndira timbonzwa kuma intercessor. Aiwa ndiko. Saka tomborika nendimi. Iye ataure nendimi. Anoenda kucongregation chete. Ndiye anosvogara kumashure mufundisi oparidza manje ini ndinoenda kumasowe manje. Kumasowe sauda gemens. Ndinoda gemens. Okay. Rine yoku iri independent kada kuti yakabatana nedress. Yoku yacho ndeipi makutaura zveyoku manje ndizvipi manje? Tinouya pashoulder panapa. Ya chichiyoyo ndinyatsopinda manje iyoyo. Alright, uzonibata. Nema, idzi ndo dzinonzi nema idzi. Guys, let me tell you, pane disada lady wandakaona kwamakomba, but I think yawo ndo yeye kupostori kwamwazha. Yo guys, mukadzi anga akafitwa iyeye, dhuku ravo riyarera vanopfeka riyariyaka nesiketi yacho yakareba kusvika kwa vapfeki zvine macolors ka. Vanochena iyeye. Angangori ne2 macolors ake. Aitona kutenga mavheji. But akagara pasi akati vakomana. Munhu wakafitwa. Chena mudzimai wima. Vanochena vanhu vacho. And I think vanhu vane nemashop anoti iri ndio kwatinotenga material. Uye kutonesa masiketi. It's like kutsika. Unozvati material yawo. Vanhu vafanira muchechi munenge munhu anovasonera. But mostly vakawanda vanotenga sheeting material ndo yavanogadzirisa nayo. Then vapedza vanoiwacha neinonzi blue date yoita kunge ine kasheti keblue karokura so. Nanaambosvika pagrimaka. Ndakazvichiva actually zvanga zvakandina ndogona inini kusafitwa asi ivoka zvakanaka. Usandudzoti wauda dress rewhite. Usandudzoti wauda dress rewhite. No, I'm just saying kuti zvakangonaka pana anga kafitwa mukadzi yeye zisingaiti kuti zvokuseka. Ndakamona last week. Ndikati guys, maonere munhu apfuura apo. Munhu wakamwasha uyo anga akachena zvake mukadzi yeye. It was really nice. Rewhite handizokwanisa hangu but I think I would love to wear something zvinoenda nekuside kukamwazha mwe musi ndimboona kuti zvinondifita here kungopfeka or something like that. Ndangopfeka like hazvina mhosva.
But andizoziva zvozondifita here because White no but feature. haisi white chete vanopfeka nemamwe macolors Vanopfeka white chete. kana green Kwamwazi. green. Kwamwazi it's white. Oh. Pane imwe yakadaita kunge ka peach so kari light so. Kana dai ndeiziva pavanoita misangano yavo yegore iyaiya pane kunhu tu kwanoda kumboatenda kunoitwa zveZCC musangano wegore ndoda aiwa handiri kumasvingo iyo iri kumasvingo weZCC kune kumwe kwavanoita kunoku kunonzi Polokwane uko. Kunonzi kuMoriya so. Vanoenda paEaster ipapo. Kwakaenda urare. Wakuanza nokuunga vosonesa. Zvakanaka. Ndakazvifarire. Good It's past your bedtime, Mana. Good night. Ndozononoka ka. Usamuka uchirwadziwa mangwana. Ndinoenda pauyu ndinotsvaga mwasha dressing. Good night. All right. Good night. Urare zvaunoda. Night. Night. Hanzi havapfeki red and black chat. Avo kadressing kanondifamba manaka. Ndohwakuti yes. Kamino kamboni handizozivi kuti nhau yekuti vatete vangu ndokwaipinda here but ndikabva ndazomboona kuti mumwe musikana but musikana yava kutalent achipinda cheshe kwamwasha aifit kwakani guys ndati aita zvekumodhela futi aita ndishezi chiri mazorero ndiani chengetai shezi mpostora yemodhela noti kumodhela zvokudai achifamba like vangoti model but anenge ari mafotoshoot saka they were dating okay imodel Shez ndeipi Shez say Shez ndopika Shez wacho utoona TV auto amene ndingatoona TV nawe Shez usaone TV kanayo chitori TV yacho haziva vanopfeka maplain colors ndikuona mwana yari akatanga kapingi. It's really nice guys. Ndodambopfeka complete ndotsvaga munanaso ndidress but ndada yazoti kuenda kana kuti vari paonoita musangano wavo wegore uya ndada kumboatende newo kuZCC ndoda kuatenda shero tsvaga anonzi I think vakamwaza vane imwe anoti kuguvambwa another name for it vanoitira like kuside kupi province or city ipi handichazivi but it's a big gathering also iyoyo ZCC handizoziva because what I know for sure was I wanted to say kuti you can't just go there kautanga kuikira because unogona kungonakurwa nemumwe munhu wopamwe atori muasha wokukandira kuroko so sometimes ndopai panenge pakuda kuti utaure nemunhu wepo kuti I'm gonna do a video or what wokumbira permission mapati kuZCC havabvume makamera apinde mafoni apinde kana vachiita mabig functions saka atinozoona paintaneti anobuda sei pamwe inenge yakatorwa nevakuru vanenge vane permission mostly unenge uchiona maybe pavanozotanga kuita service yavo haina coverage saka kwana mwazi hakuna zvindikutoona sekuti hembe dzakandidzioni like vanhu vanotoita zvemodhel vakapfeka hembe dzapamwazha kwana mwazha rofana kunge iri I'm not so sure vechikadzi hanzi unoitirwa kwasadza sadza ikupi zviya kumasvingo province hasi kumasvingo province iri samwede kwasadza kwasadza kuzi hazvingamboni
hazvigoni kwedu hatina zita rakadaro pasadza zviti nitsvagirewo musha kwagutuko ndimboitewo masvingo. ndikutaiwa like ndikuona nemagemens. I think vazhinji vane magemens chete. Mina handisi kuda iyo yemagemens. Mona Lisa mapike wanzi kuchivhu ndokwasadza. Wow. Chivhu anda muprovince ipi pamwe masvingo tichingodero. Between Midlands and Mashonaland, what? Between those two, I just didn't. Chivhu iri before masvingo kana kuti after masvingo kana uchienda kuBeit Bridge? Before. It's before. It's Mvuma then Chivhu and it's so you can lie between Midlands or Mashonaland. It's Mvuma then Chivhu then Masvingo. Saka Midlands. No, it's Chivhu. No. Mvuma Masvingo. It's Chivhu Mvuma Masvingo. Saka inofana kunge iri kuMidlands kana kuti kuCentral. Maybe Central. No, iri Mashonaland. Mashonaland and Central kana Midlands. Between the two. If it's before Mvuma, I mean not mash something. Mashonaland. Yeah, I think it was Irimash Central. Imash Central because kana uchibuda Marare unoti pambudzi unoti chi. Unotanga neMvuma then uzonoti Chivhu uzonoti Masvingo. Which direction? Beit Bridge direction. Uchiva kwaRare. Yes. Chivhu ndo inotanga. Saka kana Chivhu ichitanga Central then panozoti Mvuma inenge yakuchinja yakuita Midlands. Inoti Masvingo. Then ikajambira kuBeit Bridge yamatebelele in South. Yeah. Yebo. Yo, ezvangu mwana womutema. Ndakwana one. Hanzi? Andiri hanzi kwana Lincoln. Haisi mari province ari kutaurei. Amen. A province. Yeah, because it pacho just after that you can cross anything about Midland. Google Maps, Chivhu. It's under Central. No, it's not Central. It's under Marsh East. It's under Marsh Eastern. Yeah. So in Danskazi kumusha kwangu Mashonaland Central. Marsh East. House yokumusha kwako. Mashonaland Central no cover chinechi. Was Central no fanga cover Harare. Central Harare yana Mazoe Bindura Chueshe. No, those ones vanenge was under Ngirikirera. What vanenge under Marathon. Hold on. Ngavambonitsvagira kuti Chueshe ri under Mashonaland chi. Yeah, Ngirikire Mazoe is under Central. Kandokwandobva kaumazoe. All right. Kumusha kwedu pa next door nepa Howard Hospital. Chiweshe kuside kupi? Pa Howard. Kunzambia Stella Chiweshe. Antomboziwe andine kwaziwe. Vanhu vakudadza nechiGerman. Vakusvikirwa pachiGerman vazana. Chinyararai munorohwana shema nei. Tanyarara. Thank you. Chiweshe nemazoe padhuze.
Padhuze unobuda nekuna hazisi kuna 4th. Saka then it is same province then. Bindura itori kure pane chiyochi. Saka muHarare. Hanzi Mass Central chiweshe kuGreendale after Mazowe. Yeah, paGlendale. Pagrandera. Then Gweshe iri papi. Wakutotinetsa iwewe. Inontenga maple Lincoln ungatotinetsa pano. If my map panotengeswa kuti guys, like on a more serious note, where can I buy a map? Unoiwana kakukuku. Pamagaraji Any bookshop unoiwana manchero. Seriously. Unoenda Iwe from garage wakutofunga mumotorway asi. My main garages, my garages engirikira anenge asina era. Amen. Road. Hamwazi mina. Garage road mukuti ko with the flowing. Mukuti ku UK here kunoti garage re ne uyu. Watitora ari nani waikona timudoshoka. Ndawana akubvunza. Ndawana kuno the 2 weeks. Aiwa ndikubvunza handisoti kwanza anowanikwa muchasasa. Wakambodzoka kuno zvazi wati maybe kubookshop ndoko unogona kutoshayiwa futi. Mine tonyora kuita nezigona. Manyarari chitaura. Ndishero kangati mira so I thought Aiwa taura henyu mengambokufa kuti mazino ese ari kubvepa. Ndatosumuka ndikamira kana. Wakwanza stand up. Isitaiterera. One way Lincoln. All right. Mai nini pamba pedu kuna mai Mtendi avo. Hanzi mai Mumu Tendi. Pamba pedu it's about 4 houses from hospital epa Howard. 4 houses. Yeah, first Misha which 2. Then which 3 which 4 ndewedu. Wakuenda kunobata Nyamasanga. Pane karwizi kanonzi Nyamasanga so. Pane towards the demo. All right. Munda wema orange uri udhuze newe. Munda wema orange uri kumain road like ukabuda nekuchipatara unopinda road inoenda kuHarare. Okay. Yeah. Then unogona kubuda nenzira inoenda kuconcession kana kuziva kuna inonzi concession. Concession, all right. Yeah. Zvakaringana. No, ndakamboenda Mazoe once or twice. Why enda Mazoe twice? Once. Kunofaya. Kune Mazoe, Bindura. Kune goridhe. Hakuna chisiko Mazoe. Kunorimwa, kune goridhe. Everything you find there. Kudhuze nekushambaka. Kana kuti maraini. Yeah, kudhuze. You can connect. Yeah. Kushamba ndi. Indaguma kwenda Mazoe rini ko 2014 I think. Yeah, 2014. Ndakaenda kudhara. Kudharasa. Curry. It's very funny. Primary yangu grade 1 grade 2 ndakaitira paGlendale. Kwatomboziva here naye Lincoln. Mazoe paGlendale. It's just less than 15 km kunosvika paMazoe. All right. Tawisisa. All right.
Wangositi nhasi ndanwei nhasi hapana chandambonwa ndiri zvere super. Kana uri super zvakanaka zvakadaro. Kungofarisa chete kuti hey ndanda nenguva ndisingaone the floor saka ndafara kuti nhasi ndamuona. Waita kwezvo. I hope yafara because munhu wacho anenge glory. Taura nyaya yako zvakanaka manjinji. Iyo ndangoti I hope yafarawo. Nyaya ipi zviko zvandangotaura ingaona. Amen, taura nemishona nyaya iri pano ihombe. Ndati I hope iye afarawo. Okay. Ndinovimba kuti afarawo. Uri kuvimba utafara. I hope handinodareva ndinovimba. Hope rinorevei? Ndinodaira ameno. Ndinovimba. Ora atsenazva. Vimba nditrustika. I hope afarawo. Ndinovimba afarawo. Ndinodaira afarawo. Ndinotenda adaira afarawo. Atsiyane nazvo zvingatinetsa. Handoti nditaure neshona saka ndiri kutsvaga zviwedhi rekuti hope rinorevei ngeshona. Kuti uhwisise. Kuti ndinovimba here. Ndinodaira here. Uye dzeflo wachabva ateramira utange kambwa. Kasvikirwa navatenzi. Kana kuti kari kupuruzirwa. Ndakazvinyararira mundi then. Ndofaya ndotaurisa. Apa handizvi rinida kufaya the floor. Kunyarara kwaitaka. Ndekokutoti unogara kwatoti rega ndisanotsvaga munhu because unogona kungoya ukadirwa gasi zvikashaya basa saka zvirinana ataure because akanyarara kaanenge achigaya hora ipapo wozongoona wakungoshupa. Inini hangu handizvi ndafaya mashoti. Ina handizvi rino ndada. Vanotamba nembwa ndo vafaya mashoti vanoziva kuti ndwaa ndinotamba nembwa. Meno ndazwa shero achiti kune vanhu vanotamba nembwa. Anditamba nanabhoki. Shero. Shero, paita nyaya panapa. Paita nyaya. Pane mumwe wabvunza akati, the floor anyarara kunge imbwa yasvikirwa natenzi. Ndidhi floor adero. Aiwa, pane mumwe wadaro una the floor kuti anyarara kunge imbwa yasvikirwa natenzi. Indikati haina ndingazive but vanotamba nembwa ndo vangaziva. Vazowirirana here ndikuienda na2:30 saka ndasava ne8 minutes ndo ndaienda live yacho. Ani zvazowirirana? Imi zvine mwedzi yenyema nditorana kumunhu mangwana muri kupurana kuti sei? The weekend. My weekend. What was my weekend? Weekend. What's the plan? Well, what's the plans for weekend? I don't know, maybe kutamba pada. No, tamba ndozviparira kazvokutamba pada unoziva. Neboy sky him. Unoziva pana mwana zviparira here. Neboy sky him ndakatenga matennis ball. Memchitoro wamashadabu. Ninge ndine trouser zvenai. But trouser rizo. Mada kutamba nani? Ndoda kutamba nani? Maida kutamba nani pamakatenga? Nevanhu vangu vari pano pamba. Ndo ndichadzidzisa ivava. Saka naye manjenje. Taura tins. Kumba kwenyu akadla chii? Ani? Vamwe vanhu pavakamboshanya kumba kwenyu vakadla chii? Vapi panoshanya vakawanda.
Basically vanodla chii. It depends kuti vasvika nguva. Vakasvika vari mutopama. Kari kwamwe wakambodla chii? Vanani? Vangauya kubasa. Vangauya kubasa. Ngazvipindurire ega. Pamwe akarasa. Saka ini ngazotaura pamwe munhu akarasa ndozonzi. Manjinjinji mukurasika sei? Tinongonzwa hedu kuti makavapakurira chii? Mubvunzo wangu yakare. The flow ngaapindure wakadyei? But hatinambotaura kuti the flow isu. Naiwe ilimbotaura the flow here isu. Ini ndatoshamisiso. The flow hanzi wakamboenda ukanopakurirwa chitudza kuti wakadyei. Generally, what do you feed people when they visit you? We feed them rice, porridge, whoop porridge. Whoop porridge. Yes, whoop porridge for breakfast. Sadza. Muriwo. Hanzi wakapakurirwa. Lacto. Kupakurirwa? No, I don't remember eating anything. Ndakangona mvura, I think. Chete mvura? Yeah. Hinda? Handikwati kana ndaenda kumaraini kwavanhu. Watya udyiswa. No, haiwa no, ndendabva ndatodya kudhara. Alright, saka hanzi next time uye nenzara vachakubikira. Techiona. Pachine chekuona wapiwa open invitation. Handiti kuningirika ndichiningirikira inonzi chikwe kuona kuti ndingirikire time availability ripo here. Hadogara vaisa order here dai. Eka ndozvandikutaura kuti The flow unokaka naboitika na like ndesingazi unotombostama kudaro kaino kuenda pakona. Aya munhu wese anombokaga mavari chero. There's only one person anokuisa pakona in this world. Manjenjenje. Asi manjenje anga achibvunza. I know, but like that name it give you stammerings. Alright, this is Jacques. Makona kawataura hanzi nechimboningirini nandokomutangirina. Hanzi ko wooden mic haufa. Wooden mic inofanira kupledgwa because handiite ndega. Ndikati nemabrothers angu anenge akuda kuti madrink. Saka patinoita pepe pane anenge apledga. Kwaanogara kusiti yake anogara ouya kufambira wooden mic. Saka ndinoenda kumukwidza basi. Ndinoenda kumukwidza basi. Kwekuenda nomutora womeshero. Nomutora nei? Neningirikiri yedu. Nejenjeri. Nemazda yedu. Mavhiri atonaka to mhino zvariri kutoita rakatotsemuka. I thought it wakachinjisa vhiri sheo. Ndakachinja but pane rimwe ranga pane bisikiti handitakaputika. Kumaifamba nebhisikiti. Bisikiti ka ndere spare rinongofambiswa under certain. Ndere emergency. Ato 3 akufanira kutobhisika ipapo. Ndakatombosubstituta rimwe ndikata rimwe bisikiti but angoriso musiwo emergency but pamene kuti takabayiwa nei. Masaiza nemata yako shero. Handizivi. Paramfana ungari ma 14 165. 15 ndichatsvaga rimwe futi next week. Ndopaita munoona pandaikudzai kuti tinodla mari tiniti. Chikwambo icho. Ikasino unobheja ukabheja. Ikasino. Chikwambo chekuti tinofamba chiti hell.
The flow chandura is a ruita sei. Ndinotaura wega saka nini. Kondara kugeza mapuresa. The flow. Waenda mutora munhu angati bhazi noenda nemota yakatoenda netrain. Aiwa ndamboenda ndachitokujokawo zvangu ini. Neni ndiri kutojoka kuti mujoking mako imomo ngo achienda nei mukujoka. Shema wadye nhasi. Ndaenda neUber. Oh wow, that's nice. Wadye nhasi. Ini ndakatanga kuti inini pandakada kurongerwa fake date nauyu naThe Flow asi The Flow haurevesi. Saka udondiita mufake mudate nemufake waida kuti ndirye sei asi ndorya sei paya. What do you mean fake mudate? Ani ndiwo wakaramba chero. Aiwa asi ndaizorya sei muromo ndaiuvhura sei. Unosivhura sei? Watarirana nechikafu apa ndikuna uchidhinda dauchitei musi wacho. Alright, uchaenda neanengirikiri ora nana anonzi nanga. Ndienda naye nga. Anokada kuti kune mahoteli embwa unongomisa anenge ari mukeji make uchingomukandira zvauri mukandira. Finish. Zvakaoma. Hanzi. Izweolizali. Hanzi. Ini pese pandoenda papetrol station ndotanga ndambodonhedza musozi chikocho. Chinhu chachinogwadza ari mwari kohandi kunyepera guys. Mota yanonakidza ichifamba kwete yamira apo yastaka. Mudhira wangu zvakaita. Mine ndikuzoedzisa mara akaitwa una mudhira wangu. Mudhira wangu izvo zvekuti anzi like vana makanika what. I think zvokuti nekuti kumamisha ka. Motenge yanaka but zvakabva zvaita munhu yamakanika achifamba mhene zvaikuti mumalocation neku-overspeed vanenge vachiita zviye zvandakonerwa. I think aikatombona kune hodhesa here pane munhu akuita maecos ndani. Saka pakunohodhesa paye iye munhu uyu hamunoti pane one kanhu kaanga asina kusunga zvakanaka kuti kanonzi kachi akatikitiki kanhu ikako but kanhu ikako kakatoti mota isafambe gaiza ndiunyembera kubva last year muna October mota ingangomira kanhu kake mbatoudzwa anzi akatomboudzwa nemwe munhu iyo kuti iyo mira pane kanhu kadonha iye bvati hapana. Saka meaning kutoti like munhu akatera mashure kwake pakuzozviva kufamba achidzokera manje vachikatsvaga kunzi pane kanhu kawadonhesa pakati zvikanzi kanhu kamamutsvaga kanga kutotambiswa nevana but munoti kana vana acho mukaona achiripo parodhi kana kariko kana kachitodi kadiki kanhu ikako kakatoti kamota ikako kamire kuti twi kubva October, November, December, January, February, March, tongoti 6 months yangomira. Akana kutambokura takangana kuti kaidzika chii but katikitiki kanhu ikako apa kukatenga kanenge ndita $35 kwanyika kwakusina kanongowanikwa kuno marare chiti hamino kunedzisa the certain company kanhu ikako vakapaite angari mahwani shamwari but yanzi yakazoita akazouya kunoka akazokatenga but manje nyaya yanga yakunetsa iye manje uya driver uya akadonhesa chinhu cheche anga akuti ndiwedzere mari because chinhu cheche ndina mari yacho kunochitenga gaya apa ndiye akati achidonye unodii pakadero aifanira kungogadzirana ndo zvaifanira like kutoitika but ndofunga sevanhu vakuru vanenge vakuti but I think chaizvo zvazvefair ndiye aifanira kuchitenga because ndiye akachirasa aitobva ndofunga apa wakatozozviona kutoti paanodzigadzisa ndofunga anombotora ane zvimashopu zvake anotombonohodhesa achinodhirivhera nemota idzodzo dzemaclients. Ndokufarisa kunoita namaka uri kuona ana makanika nevanhu vanogadzira matv ndosava vasina mazino vanolowa too much. I think TV ugona it's funny guys. Ndapesera una TV 5 years ago. Utota nditonyasa kugara pasi ndakuona TV
5 good years. Ifoni waugara uri pafoni. Besides zvamene ndakazongoluza interest neTV sei. Aiwa, zvese zvaunoda ndinozviona pafoni. Saka TV unongochaidi. TV unofungwa ndikagara ndingatadza kuita TV but that thing chekuti handina basa nayo zvichandi-affecta kumberi. Handina dhiri naye. Hautorina nguva, hakuzi tauna dhiri naye, handina nguva yeTV. Saka the flow haana nguva yerudo, iwe hauna nguva yeTV. Okay. Let me keep quiet. Ndofana mbosagawa like day randinombofuura ndichingona series. Ndangogara. Saka takatowanda shumo. Ukati uri kuona series unenge uchiiona palaptop not paTV. Why? Ndida kuona ndiri pahepo. Ndesaka disc ndombosiro ndakadai uchichiona. Wakapita kukotsira iwe. Like hautombogari nguva yese yakareba wakadaro. Ndifungi ndakambozvizama kuda kuona imwe series so up to now ndichatomboziva yanzi tii. Zvafanana neni, ini ndogara paTV from 8 o'clock to 9 o'clock, 1 hour chete. Every day. Every day. Yes, man. Hayi zve-TV. Ndakuzwa kunodhara. Nda. Handizi handitombofariri TV. Ndaikonoiona once or twice a year. Zvangu TV I can watch but ndine programs ane ndichifollow andofollow but most of the time I no longer turn around kuona TV nechingomaonyera padesktop baba. Ndo zvandotaura kuti everything makuda kuiona nenguva yenyu yamunoda mimi. Hamuchadi kuona iri news na 8 o'clock kana whatever. Haina TV kana shungu. Ini nditorine maprogram. Andoona from 8 o'clock to 9 o'clock. Ngangoti achete 9. Zvavharana. Manje pane dzimwe type dzekuti ukatofonera amene kuma 6 here pakunenge kuchiita masoaps aya. Muna anitokudza kutoti wafona wrong time. Masoap anoita kuti get hooked up usingambofunge. Ndosaka ndisingatodi tombozviteedza. I think I watched one yenzi family something some time back. Masoap nemaseries akangofanana ngoti ndakangodhumana nayo ndibva ndatongoti interesting. Kwakutoona mangwana ndatoimirira ndatozozvidza ndetizvo inosarira pekuti unofanira kuziva kuti chii chazoitika ndikati fanangoona I think true fandatosiyana nazve yenzi family something zvemareality TV shows ka ndakamboona yanapokelo yaya vakaenda kuBB what ndakamboona ndakaita 2 masisters ndichiona kudero but ndakazorwadziwa panenge samafeelings bhos unoita attached kuneimwe personality yemukati mereality TV show hino utoguma kuti azotoda kutomaka munhu teiko palive munhu wako unenge uchisapota obva evhikwa ndasingazini ende vanhu kazhinji kachonika pese pandaita zvemareality TV show vanhu vese vandaisapota anobva evhikwa ndairwadziwa guys ndaibva ndaramwa kuona kubva ipapo even nekunigeria ndaitoita kutonyatsa kutoiteedzera but pane munhu waindaifarira obva rumwaiwa kana mvura obva adzosera kuti hasha obva evhictwa ndakabva ndati handichadi kuona zvino ndopinda mumafilling stations. Wagara nemafilling station akawanda mwana wamanje. Iwe Samwari wakambounyatsa kuteedzera mareality TV shows herewe anonakidza.
ndine addiction pane imwe soap inonzi uzalo like ndine addiction serious handiizivi inobuda paSABC. unoziva even mafirimu ekusouth africa ndo zvimwe zvinhu zvandakatadza kuteedzera handito even generations iya yakaita mbiri handitozivi nezvayo muvhangu handizivi nezvayo pane imwe futi inonzi rhythm city handizivi nezvayo dongoziva mazita vanhu vachitaura but zvimwe handitozivi like ndakazvitozviudza kuti handidi kuzvitozviteedzera actually because unoona vanhu vachitobvunza muvhangu apapi uyu akazoidii vachitaura mazita hapana zvandaimbohwai ndakandasiyana nazvo pandingamboya kusouth africa ndingamboda kuzama kuzviona ndikazvitadzai ndakazvikoniwai okay ndemi Lawrence muri seko mukoma links ndiripo mangwanani kwachena kwaedza uko ndatofunga zvotogeza ndiende kubasa vanhu izvozvi chatochaya here chatochaya kuti wadi wakatanga rini kufara kugeza newe sha uri kuona skini ndeyemari unongoona wega kuti handina chikwereti chegaro ini iwo udaenda kubasa izvozvi wai udaenda kubasa izvozvi nei sha I've got a wedding next week sa unonge wakutobuda unonge waenda padownstairs penyu pepe ndenchenda mupasa mukaraji at least ndamoda kutobuda kutodhiraivha kutobuda kuenda kaka hama ndenchitoenda mukaraji muri seko shero ibhalana nkunzi life I live for the queen hapana ndotomboziva nenkunzi kuti ndiani the queen yakapenga yana Brutus itori futi imwe yese kani Lawrence ndiri bhore sei Lawrence unongoonyarara wopaka ipapo uchimbotaurawo ndiri kukumhorosa wandiri bhizi kumhoresa wana usi kudai usiri ndisi kudavire rini kutitaridza hafesi uda kutovhundudzirana ndiri kutaridza chii fesi yako robuda nenge kahafu so muda kuti budese mubvunzoti yake iri kupi ima muzotomboonekana fesi yacho wani indiri nani handinongoza kune vanhu vanongonzi zvinyawo kuti ndiri ana chimuti komongo here kana mabuda panotaura vamwe vanhu indara nanjirongedza lunch yevana mabhegi evana wapedza komarongedzerawo mundara kuti vapfuura vachitoro yavo okay musoro vazvinzwa kuti varongedzera hanzi fudha ina mamax ziso wakada kushera achikwenya chirevha anenge achida kukomenda achishaya zvodini yatimwe tishero kana mamax atobviswa kare in advance munhu ane achitoziva kuti munhu anogona kubika akada kutomabvisa amai ngati nashero orit kanyarasa taura hapana gemu iyoyo pano taura kanditoona hangu vanhu vari kufacebook kuti vari sei taura ngesati nabasa aiwa ndakamira kuti Lawrence akataura taura zvongwa chida kutaura the flow
Lawrence uri papi zvako. Uri papi zvako. Lawrence mudzoti ataure zvanga achida kutaura. Hanzi tanga mapedza nyaya yenyu atidi vanogumisira nyaya munzira. Noyangu haina kuguma hangu ndangoti ndikupasa chimuti kwauri waibata. Kweni munipasa chimuti ndoziva nyaya yacho here. Aiwa hatikutaura tichide kutaura ezi nyaya yacho. Aiwa ndikutaura kuti iwo udini kumbotaura semunhu asina kutaura zara nhasi. Kupasirwa chimuti handiti ndokunoitwa kushort relay. Unongopuwa dzese muchimuti saka Lawrence ramba. Zvekupasana chimuti unge tirive timu imwe chete manje apa. Handisi kutomboziva kuti nyaya yacho iri kuenda nekupi. Uri papi zvako nai Lawrence. Aiwa musatambudza mukuona. The flow unogezwa muJordan yo. I don't know why today vanhu vari TikTok news. Taura zvako nai. Ita ngati munyama huku panongosvika vhisi takanzi uraya huku. Vanhu vaita TikTok newe. Iye anomboita TikTok kavamwe. Adombonyanya. Nhasi zvamuwana. Zvaiwana ngwarati. Ndoda zvangu ndigiro pare mumbe kuti aingourayiwe zvedzungu. It has to be really special. Hanzi gona anagona wake. Too late. Ndichatotsvaga madzibaba ekuLeeds. Takanzwa kuti Leeds kune madzibaba. Kana makuenda kwamadzibaba mopfuura musitora lunch team. Lincoln ndiwo agadzirwa lunch team. Ini handime munyaya macho emo. Dzako dziri dzichidzera Lincoln. Ukuti musafane njara muchinda kumakomo. Ndonotenga hangu nigiri masandwich akasvipirwa zvangu zviri nani. Pane zvada kutewa naLincoln. Mukusora lunch dzangu kapa. Aiwa nditaura zvelunch. Uri kuti tsitsi dzangu dzinotitsira na. Lincoln ada kundiseta. Shemani handi vamwe varumbotaurera hanitopanana mukana here neshema. Waungambokutauri mama ndida kutoenda live. Asi wanobve. Taura wachidiki. Ya mvula dzafunda zveshuwa. Wakaroora here Lawrence? Handisati. Ndiri kutsvaga. Takatarisira hamwe happily married. Tabva kuti uri happily married. No handisati. Tada kutouya kuti happily married. Handina kubvunza kuti uri kuchema. Dzikamai. Uri kutsvaga? Ndichiri pakutsvaga. Hausati tombowana kana wani? Unaye kati hauna. Lawrence gumira ipapo iyewo ndo zvaari kuita vamwe the floor. Gumira ipapo. Aiyo aida ndikubvunza kuti uri kurelationship here kati uchiri kutotsvaga. Ndo vandinoda kubvunza. Zvandiri kubvunza mina. Hanzi tigumire ipapo apa zvanhasi. Wauda kungondipomera. Urunza shera araba pindura mubvunzo. Are you searching kati wakatosearch kwakudhara? Siyai mukomana achiri kumbosempla mukomana. Lincoln hakuna kupindura. Anozokotewa nyaya yacho ikazonetsa. Uregedza mufesi azvipindurire. Pindura Lawrence. Iwe siya mwana iwe. Manje hatisi kubvunza wewe kana. Atsenga mukanwa kureva kuti haasi kuda. Ari kunyaranya arabvunza darufunga. Saka musiye pamwe pane kwaakaisa CV yake. Aiyo. Aiyo zvati kubvunza ka whether akaisa CV. Iwe ukatoona munhu atsika chitongoziva kuti pane zviripo saka pamwe ari kunyara but ane answer between the two ane answer.
Lawrence hanti zvanzi aine relationship kana kuti iwo chiti kana kuti aiwa the reason why ndinopinda ugona kuti urimuka iwo wotovharisa zvimwe zvinhu zvinogona kuuya kumberi ko uchibofungireko zviri kumberi uda kuti mupostori ada kuzafika ogona kuti haumo murelationship obva wavharisa zviripo atimaona manje saka anza tatoiziya vachiri kusempla vane madoubts anotoine madoubts vari kuita testing the waters saka vakazobvuma kuti havana kwavari kutesta mawaters anogona kungoita dry up vakabvuma kuti pane kwavari kutesta vanogona kuzorusa kwavari kuenda saka musamudaro veduwe una yakutochemerera kwewe manjenjeje wamudukira tsitsi the flow ngaisa mwana mukona udaro iwo zviti mumvunza ingoiti ayo kudini makandibvunza wani iwo kamunozivana kana uda kutipinza panyaya dzako sei saka ini ndinobvumira kufaiwa nemubvunzo manje haunambofaiwa iwe ungachigadzisa nyika we're fixing the country nyange zvazvo usina kubvuma fixing the country through tiri kuifixa saka gulezi variko here naye mukoma the flow gulezi hakuna muri pakutsvaga aiwa no handitomuri pakutsvaga ari pakuvhaira indava musiri pakutsvaga toda gulezi ka haidini kuda kuguleza hamuvawani pandiri indava muri veitenderana here akana ndakabva neko ndovakainventa zita rekuti mashurugwi pamwe ndindakatotiwa ushurugwi ndakuenda live guys nemadzi adzotanga guys saka uya nenyaya yako then uya utiudze nyaya yako nyaya yangu yechi chimbotiudzewo chokwadi yemushurugwikadzi hayo handidi hangu ndidimozotokanziye chichi ndakatorwa ushurugwi saka ndikutoenda hangu kuchiguma ndiri kumakomo taura hako shema dzisidzo type dzacho idzi mambozvari tiri softwares here kana tiri murudo ini nerafu inini Lawrence inini ndiriwe match fixing handiti ndokubasa kwangu ndo department rangu saka mufixa Somebody wants them from Zvishavane. Oh, get in touch with me. I'm coming to Zvishavane. The flow yoga, I think on jata mashoko your relationship. I don't know why, but you know this track is sometimes when I go to Banyabu, what ga. vanopedza masports handitati ari soft here ivo vana zvimuti ndo vanenge vari soft ivava vanokupromisa zvesipo ndo vana zvimuti vari soft hakuna chimuti ane rafu vanenge vari so soft and anonyatsokwidza ndege yemashanga soft exactly hatovaziva zvechiivi ndakataura zviri positive zviri kutenwa into negative aiwa wati uri soft wati uri very soft saka isi kuzokotaura kuti ndo macharacteristics ana zvimuti iwawo anongori necv naam very soft spoken zvakafanira munhu anonyora kuti I'm always on time kubasa munhu iye ndiye anononoka
Inanda kuti ndiri soft spoken. Ndangotiko zvangu. Aiwa ndatongotaurawo hangu kuti soft spoken very all right ari soft. I'm a good listener, you know. Chai. Asi kuteerera maybe shira hadzo dzichimba. You know. Kaka, very, very romantic. You know. Chiregai. Mira timbonzwa, can you define your romantic side of you? Timbonzwa kuti yakamira sei? Tozokuudza kuti isusu uri romantic here kana kuti ayo. Romantic. Hakuna munhu anotamba achizomberera ndinoketi. Aiwa ndangoti handakuti ndiri number 1. Ndangoti ndiri romantic in standard yangu pamwe kutotenga rose kwandiri ndo romantic atosvika palevel yakakwira chaizvo waibata. Alright. Handakuti kwanzi apa rose roro unoripiwa nerafu. Kana unoona kuti uri romantic unopa vanhu maruva uchisovakandira kazoshambasa. Kana kuti vanotora kumakuva. Kodzokerai panyaya dzerafu. Why tichifunga kuti the floor ane rafu? Nzira yanopindura nayo. Haana rafu. Anongotaura maonero ake. Anonzi chii? Chimbotaura ndichirifunga wedhi racho. Ane freedom of speech. Exactly iyoyo. Saka freedom of speech is not really. You don't consider how the next party is gonna feel about what you're gonna say. There's no way wangotaura chiti. Sure, ndingada kukecha mafeeling emunhu ndombotanga kuti wedhiri munhu achanzwa pamoyo here kuti hanzwi moyo. Aiwa ndanguva yacho. That's too much to analyze. Now I understand. You're right. Baby Moka say, instead of feel me first before you speak. Feel it. Why should I be in that mood? In the future. In the future, it's obvious. Why should I practice? How do we know you are going to consider? I'm tried and tested. Tested on animals. Flazi, inzazve mukoma the flow muna practice kapa muswe game uno practice. Aiwa tried and tested. Aiwa the flow chimbozi try bana manje tuone. Could try with the say. Kutanga wafunga kuti before ndataura ngamuzoti manje achafila sei. Artistic relationship become. Hanzi mbotraya kunzwisisa kufila for the next person, not go to run the relationship. I have to be in love with that person. No, but no tangranya. But in I love you too. I love you too. I see it. That's tried and tested. That is it. Answer. Yeah, that's what comes with the flow. That's why I want to That's the winner. Oh. That's why this time I'm not born my Jenny. I'm not born. Hanzi naLincoln hakuna anotamba anozviomberera saka kuna vamwe vanozvo okay indoziva level yangu. Hanzi ngoma dzose dzongorira dzichiti pangu. Aya pane kamwe kanorira kaba nozati kari kurira handi. Hapana kanoti paningi. Varume musanidherere nini. Erega ndinyarare. Taura. Ndanchida kuti izvoni I think kunonzi sei
kuviga face yako ka it's not because you want to hide your face, but I think uri haukwanise kutaura face ndizondoti je but I think ndagona handiti no not really akana kozi face to face anotorema kutozesa anenge musoja ka zvakutodaiwo nomuziva isu zvatizivi face to face ndikutokudza anotyisa iyo shadow face aungasatamboona kuona papikicha nekuona munhu achifanirwa kutaura zvakasiyanazve kuona munhu achifamba achisanisa makumbo anotyisa anenge musoja chaiyo nimoza masoja akudhara aikwete aipinda because of chizivano musoja chaiye aipinda manjenjenji zati asipo waitorwa mapikicha waiita zvokutomuswa kani aiwa siri kwete zvokutomutswa akana akanyarara kunyarara kuti zii handifungoti akambotaura anga akapfeka fesi yebasa azopedza wamupakurira paipa ndobvaita sei aramba saka ini tikazi kuti ndakapakura chikafu ka iye munhu aramba kuti haana kuchiona ka pamwe ndakanganwa ndini wakapakurere akandibandati pabasa kandidye the floor ndakakupa nyama wakaramba cake wakaramba chikafu ukatora nyama saka pamwe yakangonzi fambe chibva yakandwa panze nepawindo ndiri shumba shumba inenge nyama ungade kundipa I just wanted to know kuti how was the feeling yekuona the floor for the first time munhu ndamuona painternet aona nechimakamera ake zvakasiyana by far. You see, andakudza share face to face vanenge vachitori serious zvaanopaparika pane ndezvekunyepa izvi tell us ndatokudza kuti face to face serious handifungoti akatomboita kana 5 words akatapirwa neserious of course akanyanya manje ndataura ndakanyanya kutaura nevana still maigozotaura sei mapenyerani isero takaba saka iwe serious ndoyo akatapirirwa nayo yeah angotogadzirira kutorwa mapikicha nepodings nemasutu avo nemadhirezi avo majujeti uyuwo chidiikani maisodana imi akadzadza akapfekera heti umu ndakanga ndine heti no I should mira manjinji was I wearing formal kana ndakapfeka chi andipfeke casual kana achienda kunikirikiri ndotopfeka formal no cap makapfekera uyu formal saka muso wakazimba nemapictures ndo muso wakadzoka usina formal kuzongoine masenduru heti yakapfekerwa mumaziso ndakapedza basa andingona kuvata tambvisa palive stream angati kuanalyze mudzose akana rezofinya musomiso I'm giving attention to detail pamadhiri ari kutaurwa panapa iwo wakundirasira shero zvako wakatsenderwa mapicture komenda tinzotivanzi akabuda ere zvako amapicture ndakazosenderwa musi uno ndatotaura shero tofunga ndakakutumira but ndofunga panga ndopapaine change over yenhamba saka haana kusvika mapicture the first ones haana because ifunga ndakashandisa the Thailand number anga achinja ndisati ndaane Thailand number mapicture takamaona akanaka ipe feedback zvako shero akanaka kuita kwacho ezifi haunopuwa feedback nevakatenda
aiwa aiwa kuthetwa nakatendwa ndikunyepera nakatendwa even vana vakafara ndikureva kuti vanashere vachionawo aiwa chimbomira zvokuona akanaka mapicture aisiyo nyaya tiri pano kuzotaura saka manje paya asvika taflow wamuvhurira gedhi panovhurwa gedhi papa penya ndichi wamuvhurira gedhi vanotorasisa futi kupamba pacho kuenda ndozvakanakapazive wakamborasika uri pagedhi uri padhopa panhamba yacho pachokutorasika kuti dho racho nderipi ndozvazvinoita kana wapenyerwa unorasika unotorasika ndo zvakaitepa maona zvandinoona ini pawadii pawavhura dhoo kuti mapikicha ndaitonayiwa futi musi wacho kwaitonaya watoenda uchinaya wakashinga kuti ndoenda chete zvinoreva kuti waitambirwa pamusha wamanjenjenji handi munhu angatoisa deposit kudhara wama and besides mapictures aitorwa mumba wati nemumvura mese naye vakati handiregi aiwa mapictures nemunyama zvese nemamafins nemachokoleti nemumakeke naye mapictures anga ari mumbako mana it nothing to do with the weather ndinongotaura ndini zvangu ndakanayiwa ndichitora equipment yangu from my car zvinoratidza kuti une chido aiwa handiri pabusiness handidatopiwa deposit amen tinotozvitenda izvozvo deposit or no deposit hana dzadzaroverana handemberi matora paya maisa zvindiro zvese shero hana dzadzaroverana kopi uri iwo wakanipa nhamba dzamanjenjeji izvozvo kuzopanana manhamba izvozvo zvazvina basa ndida kunzwa first experience yekuonana kuti yaflow uyo face to face manjenjenji ndakatosvika ndakati ndepi zviri sei hanzi zviri sei ndivada okay saka ndikuitira papi panapa zvikanzi ndo room yacho ndivadati okay ndibva ndaona masettings ndivadati okay tikuitira kuside door I don't think takamove anything no I don't think so that was it ndibva ndatanga kushuta but maida kutojima zvinhu makapfeka format yeah so sometimes you're forced kujima zvinhu because munhu anenge room yake inenge isingaiti so you're forced kumova zvinhu around continue pamadipa aya handifana totanga kutorova mankirikiri mapictures tikarova ndikambobetsedza vana kufuridza ngekiri zvibhalumu ipapo mwedzi mamusati matengesa zvinhu komwedzi wazopinda papi mafurika mabhazi makaya paripanombovava makastoma sacrifice akawanda you deserve vakaita masacrifice akawanda rovava ukarifuridzai muromo mafuridza paya mavaviwa muromo hamuchakwanisi kuudza manjenjenji ndakuvaviwa muromo manjenjenji achingosekerera paya vana ndova ndaidzidzisa kufuridza chibhalumu wow okay uncle aya haingoti photographer Right uncle photographer. Yeah, I see. Antonza uncle photographer. Aiwa kandi vanhu vakarayirwa vanongopa respect pachiafrican chedu. Yes, normally it's uncle when someone visits here. Vavabvunza zita tikati photographer. Wow, that's really nice. Angasikati nesister rangu. Ndairiziva. Wakariziva kuti madeposit akaita sei? Exactly. Madeposit akangoshandisa p something. Aiwa, ndakabvunza kuti p ichimirirei. Pheromone. Saka pamakaona makutamba nevana muchivadzidzisa makanzwa sei? Ndakati ndiri kutamba nevana. But that feeling, yeah. Feeling yipi yaunoziva Lincoln?
hana yakarora here hana ipapo watsika pamuswe manje baba hata igorora semunhu ari pabasa zvinabasa zvokuti uri pabasa aona munhu pabasa hana inokona kurova zvakamboudzwa kuti muganhu zvibasa zvotombokanganikwa yangu kana ndiri pabasa inoswitcha off kuna zvakadaro matora paya mapedza matoti this is the end pamadii paya ndakatomuti towards the end I think ndakamuti ndasara ne30 minutes zvikanzi okay ndobva ndarova ndazoti that's it zvikanzi akourumanyira kupini kati andikuenda somewhere iwe ndakambobvunza ndakati chigara ndikatoisa chikafu ukati ndikuenda somewhere iwe kamunhu iwe kanditotara kuti ndikati handakuti hakoba nditotara the same thing aiwa zvakasiyana kuti kumhanyirepi neyekuti idya zvinhu zvakasiyana zvimwe chete vakati gara udya ndikati handidya handikwate maraini wakati wakaguta iwe mabharuni apedza mweya ndaitomhanyira somewhere ndaitoenda somewhere after that then zvadii chitorako inonzi chicken ndobva ndatopiwa chicken paya ndibvaiswa muchilunch box ndobva vashamura negepu ndobva anodzoka nelunch box yangu futi manjenje usade kutaurisa paakazodzoka nemapicture anauya nelunch box ndosaka ndafunga kuti pamwe yakakandwa nepahwindo akatomira kuti wo unge koko kuenda mashotsi handizode kutaurisa rege mwana atauri anototaurisa because ndinochibvondora da kana zvungu asi ndinokudhila newe chete taura zvisina basa bondora sakaita nyaya apa ngatinzwe nyaya shero munhu ari kuchemera lunch box indakatomuvigira mabhuti ndakamubvutira mamwe nai munhu ari kuchemera kalunch box indakatomuvigira amwe mabhuti uri kuya nemamwe rini nhai dzeflo titotaura zvine musoro iwe ndakatofona kushopu kwano ndakafona ndikakuudza iwa unotanza uda after mapicture apera kwakazoenda maputi lunchbox yakaisabva nebasa lunchbox maybe kanoita 12 kana even mangani 1 pound something pamari 3 saka indakatoenda nemaputi on a different day timbobvunza kana wakagara zvako padheni ukaona lunchbox yaya unofungei lunchbox atovosi zviri kupi the floor kuenda nitenga maputi rini hatisi kuenda inini this week hatisi kuenda kugovhani kure from my place no guys zvambosina kunzwa hamuna kunzwa guys manje njenje usati kati kwanzi ndakazoenda nemaputi on a different day risinei mapic risinei nekutora mufananidzo risinei nefirst meeting risinei nekusubmita mapicture ngatizoda kutaura kuti manje ngasataurisa iwe maputi takatotora ingowani ndati wakauya nawo rini haitori 1 week 2 weeks ago saka iwe ungada kuchemera lunchbox sorry kani wakauya nemaputi wakaita hako tinotenda ndoda chipaketi chemaputi amo tikuchida but kana wakaitarisa lunchbox yaya haumbodewo closure kwairi kana kuti likoni lunchbox yacho haitombozita akairasira kupi wakatorasa kure kwemaputi ndokusamba chechi lisa ari kufama shows
Hakuna umira mwese. Ngawo vanotaurisa ndi vatoda kuno kwayatsouya kuno. Nhasi wagonekwa the floor. Ndichakutengera rinonzi chistela. Mazana handichano doro ndakaregedza doro mani. Hazvina majinji chemukati. Ndichazotora. But hauna kutipira kuti chicken yaitesta sei yawakapiwa. Chicken? Hakozve chicken munozvidini? Toda kuzoita ka food testing saka tenchibvunzira. No, chicken, it was nice, but ndakadya ndichimhanya because I was driving. There's always another day. There's always another day. Tikaita fe tokupa mumwe mukana wekuzodya chicken ungarambe. I don't know. I'm not being nice. Why would you say no? Why would udakuisa mashoko mukana medu? Why would you? Was it nothing I'm going to fire? But this is called brother love. Brother love, you should ndakakupa brother yangu karamba wakutini ndakitwa brother love. Akambouya muboxes, ndakauya kamuboxes Lorenzi ndaitombonzwa. Ayo kati but ndiye woenda naye kakuSheraton. But akambouya muboxes. Aiwa, wayofanga kuenda naye kuSheraton. Ndakuti wataisuggesta zvamaironga makamta kumumudza pamanza ndizvinzwa. Ayo, what do you mean takaenda kuti anitakamire iwo kuti tinzwe feedback ndeipi. Ndokatoramba kwati akanzi aiwa atomboito akafiti ari serious. Chakuti. Serious sabudi. I think you know what guys, but on a more serious note, apa mangotaura zvekuvhara the floor apa. Munhu aikurambira number 1, number 2. Maifana kumusponsor that lunch imimi. Aidya mari yako anga asingadyi mari yako. But was it gonna be like gata chokwadi pamberi paJehovah? Do you think it was gonna be nice or it was gonna be funny for me? Like it's my first time yokunyatsombwendawo kungonodyira somewhere I've never set my foot place iyo yakaita seiyoyo ndongotanga kuinda apa pandoda kuti like it's for me to have fun, not like to have weird time. Nozvataikubvunza papa kuti pamachina nadhai pamachina nopakazoya suggested kuti tokutsvagira munhu kuenda naye anenge achitoraiwo mapicture. I think ndinoenda nayo nebrother yangu ndoenda nawashi. I think that would be more funny because handisi kuda kuti zviluke ndifeel weird, like I just have that excitement. I wouldn't want to ruin it. Ndakuda kutanga kufunga kuti first sakarofungei. I don't even know kuti akanyanya right now maybe noza anogona kuzongoti sister munokabira hapana. Yeah, uri kutozoguma kuti discuss nebrother yako kuti dzungu ri pepe mapepe yeti nini bamwe ndo zvatitori. You wouldn't even understand kuti zvandikuita, maybe ndambotora mapictures, maybe ndatora chii. So let me just have that nice time nani. Now that $50 yatakapledgerwa, we just share it. Don't bother yangu 25 because it's 25. So I'll pay my $25. Then other 25 yachenga change. Don't bother washi. So ndachida kuti naye deal kuti because wakatadza pana ma drinks. Kana da kuti iya abhadhari ma drinks. Okay. Kuti nyanya ndamuudza nhasi ndikamuudza kuti nini dress Iwe the floor. Yes. Chimbomira manjenjenje wait, manjenjenje haadi kuona vanhu vachitaura na the floor too much. Anochangoita jealous. Iwe ndiri kutoda kuti munhu achaenda asi mari ngairege kusaenda mari ngaingoramba ichiuya Continue speaking. ndiri kuti ainzani the still haka haachaenda asi zvemari mari ngaichingoenda.
Hatidzosere marashe kuwangi. Ayo. But anyway, so that's what I would do. Lawrence uri kugaya iko naye. Harisifedhiwe here chimbomire gezi. Harisifedhiwe here. Hai ifedhiwe zvaro. Saka ndinozoti ndine ndakapfeka rakati. Dress yedress rangu vakaunza vanhu vachona vakapleja dress nemakeup akaunza, akapleja lunch akaunza. So ndandikutora kuti inini ushiye toenda nauyu but daumisa pakona iye aise madrink. Ndatoona dress iroro. Ndikutorwa kamapictures ndikutora photoshoot pana pleja photoshoot. Vanhu vese azoda kutanga ndani vamwe havadi kutaurwa mazita anoziva. Alright. Saka tozoona mapicture. Lawrence audi date audi kwenda lunch. Kulunch nani? Ndadzoka. Nashero. The flow ambonombopotera manjenjenje kuseri. Angadana nodira drink. Vanga vambonopedzerana. Handasiya manjenjenje achitaura panapa. Back to what is Lawrence Audi? Kwenda lunch na Shero. Hanzi Shema, how old are you? Mkuru washina motion ndiani. Motion anotitera inini hapo anogara ku South Africa. Noshi anongouya kunoku maybe ma weekends but haagari kunoku anogara ku city anogara kwanoshandawo Notion. Hagari kuno. So vanhu vandinogara navo panapa ndiwashi, Mukudzei, Diamond navamwe mainini vedu so ndo vatinogara navo. So I had to choose Washi because ndiye munhu akaita muhombewo. Dhai anga azinyoita mudiki. Saka ndachuza Washi kuti ndiende naye. Washi urikuenda nguva ishero. Ndofana ndati ndavati na 2 p.m. Urikuenda rini? Kana ari restaurant inobvumidza vanhu. Andataura navo vabvuma because ndatotaura navo kuti nda kuti homa pics vakabvuma kati it's okay unless vakazondichinjira mind. Havambochinjire kana vatobvuma vabvuma. Urikuenda rini Shero? Musi weSaturday. As long usingaipointe kamera isingapointe kune vanhu chete. No, ndatola tsanangura kuti ndavaudza like in advance so that azoite weird kana kuti ndakuzobatwa masecurity ndakunzi what no. So I always ask for permission. That's what I do because handidi kuzohumiliate kana because unoembarrasswa ka. Yeah, ndoziva. Saka tinenge tiripo. I'm just hoping kuti zvichafamba zvakanaka. Chandiri kunamatira ihembe yangu kuti ibude zvakanaka. Ndiani ari kusona? Okay, toinamatira isina kumasoro. Toinamatira handiri kuda ini. I feel like pakutanga pakatomboita misunderstanding. Vakandituma chunhu ndavatsanangura zvandaida but pandatenga zvezvezvo pavatangonditsanangura kuti tinofanira kuda so ndikati no handisi kuda izvozvo. Saka I had to go back in wakatobva warega ipapo. No, anosona but I now I'm thinking kuti maybe chinhu chandiri kuda chinogona chiri a little bit difficult. Chimbonditumira nimbochiuno. Alright. Sengapa patazotopedza 2 hours ndichizama kutsanangura. Neno Mwari please. 2 hours. Zvanje zvandachida kuti vaiteka ndichakutsanangurira Lincoln ndonatsoza zvazvo uyu chinhu ichi chichaigona kuva chakadiwa but ndasingazodi kuti vabudise exactly zvanga zvipa picture iyi because zvimwe zvinozonyanya kuita kumaslay queen waona manje. Kwazoda kuita slay queen. Iwo suda usilere Shero.
ndatachokwadi pane pekuti chinenge chiri chipepe zhengu chakaenda neuko chichidaidai ozona kuti gumbo rako pamwe hasi kuenderana uri kuzvisa zvakutaura zvawikwa mai mwana. guys 3 hours 23 minutes guys ndakuenda live. Okay. But anyway, 2 days down. Ndangoti pa mama ngangopedza Thursday ndapedza but ndichaboyika I think pandichapedza lunch yangu because of like what hanzi ndikuona sister Eunice vari kuti zvaLincoln surrend. Handizivi nani vatsokutaura ndomwanga achikomenda zvataita blessing somebody zviri sei foni yangu guys ndakuendeni mune zvamuda kutaura here the floor unofanira kupedzera Lorenzi une zvauda kutaura sandaenda ndinangu zvandoda kutaura zvakawanda nhasi. Why? Ndinangu zvandoda kutaura amene mukoma links angaende live yake yatisiye tiri kuno kumateresi. Alright. Manjenjenje, anything to say? Ndongoda kuti muripo here. Softazi newega waona utaibuda. Handitozivi ndikuti chii. It was nice chatting with you, Shemarians. Yes, Shelandi. Onde ndiwa tukazindindoita kupedzisira. Yes, chitaurai. Hayi nokuti hangu thank you Shero for entertaining us. Amen. Ndapedza. Sa mangwana ozondibata tozotaura tsenze. Mangwana ndiri No problem. I'll get in touch with you. All right. No problem. I'll text you. Sharp. I'll be texting the floor tomorrow. Saka pandifana right I say. I'm just the floor ite phone yako on. The floor ite phone yako on. Shema is going to text you tomorrow. All right. Ase mnombo edzimba. Hayi ndokubata ndasinde zvako mira mangala musi wandokubata palive ndoona moto. Recovery, it's impossible. Recovery. Kana takutoziva weakness yenyu the floor. Azivadzima foni. Mira iona ndodzoka ndiro on fire. Amaya, when it comes to manje, Ndakamirira fire you. Ndakamirira fire. No fire. Don't be afraid, Lincoln. There is only one person who can steadfast this thing. There will be stillness in this box when Manjinji joins. I tell you. Saka Manjinji jaro kwana papi papa. Anodzimura chimoto. Anenge ungakudzimura anoita so, you know. Ausakambona kuti kune mumwe munhu anenge achishungurudza achirova vanhu vese kana anyanyonetsa zvonzi shedza yadzimai vachingoona kudzima kuti konai baba ninga vadzikama oita bo apa tisingadi kunyemberana zvedu pachokwadi the flow mumwe musi paanenge ari chiki vanhu vese vanyange vakataura manjenjenje akadaura mbachitaura nongubva angonzi ga haikuti sei feeling kake kanobva angonzi iwe manjenjenje usada kukwana pausingakwani. Saka in other words the flow anodzimurawo manjenjenje zvodzimurana zvivanhu izvi
Shivani goes vane. You guys, you know each other very well. You steal this person. There will be no flowing in the box. You the flow. Anonjenjemera achiti manyanya kunjenjemera. Cool down, calm. Share voice rangu ringari neni chingoda anime mchoko neni chauro sasa nenda chimbo ndena kumbofunga maanswer andoita. Yeah, but ndakazvinotisa kuti dzimwe nguva iwo unombonyatsomboti aiwa and haumutiso naye wachimbomira kamanjenjenje chimbonzwa unongoti manjenjenje vira kani kana kuti kwana iwe nangoti unokwana papi apane kwakuchimbomira mwambopindawo paequation yelife yangu. I've heard enough of you. Stop. Mika, muchanoita manunzi muchaanalyze vanhu for mental illness panapo chapedza tamutakupenda akana atimboti asati zvemental illness tingazosvika ikoko kwete. You never know because kuanalyze kwenyu kawo kwakasimba. Apadi munhu ane mwoyo mutete pano. It's only you and our sister Manjenje. Nothing else. No one else. Nobody else. No one else. No. Okay. This calmness is so still. Guys, bye. All right, did the bullshit things. Ndakuienda guys.